Ewa admin ndai munopfeka bhachi. Admin muri pabasa nasi ndai munopfeka bhachi. Endai munopfeka bhachi hapasi kutombotambwa. Endai munopfeka bhachi. Admin. Endai munopfekerawo bhachi. Endai munopfeka bhachi admin tikukuonai. Endai munopfeka bhachi renyu. Endai munopfeka bhachi. Hey guys, wig na wig guys, wig na wig. Kana vari kusoti wane wig yangu kana musingadi wig iyi mungesa masters ndobvisa. Kana musingadi wig mwesa masters ndobvisa se wig. Wig yebasa guys, ndakuudza kuti I wig yebasa. Ndakakuudza kuti wig ndeyebasa. Masquera seko guys, masquera sei. Aiwa ndisuda kugarisa. Ndoda kutongorova 1 hour 30 minutes zangu. Ndobva ndaba exactly poshi wig yedu I wig yehondo. Iwig yehondo ukana ndaye ndakapfeka wig iyi iwig yehondo ndokungopedza nyaya iwig yehondo kana ndakapfeka wig ndehondo andati ndibvise wig hayo hapana chakaipa masters enyu ndobisa wig hani ndiri pabasa yes ndiri pabasa izvo ndiri pa double shift ka ndiri kubva kune imwe kune rimwe basa rangu ndauya ndapinda pane rimwe basa double shift yes wig na wig iwig yehondo wig ndehondo. Right. Masquera say anzi makutoti abuse ne wig. Aiwa msata. Isa masters. Kangosa masters yenyu ndobvisa. 5000 ndobvisa zvangu wig. Right guys, masquera say guys. Aiwa ndozati manga makamirira life ish. Anditika mama kamirira life iyi. Asi tichimirira vamwe kuti vauye. Mirai nditaure zvinhu zviviri, zvitatu. Anditika munoziva sana mboona ka ugalebo une masimba watinawo so. Ugalebo une mazimba so katsana mbona zvakadaro. So mazimba ndofunga vanofunga kuti mbavha ndedziya dzinouya dzakapfeka jini rakaboka pakati kana kuti worksuit yakamwashuka kana kuti zvakangosviba so ndokuti uone kuti iyi mbavha. Nhasi ndazvinyatsozoona tine mhaka yei tichigara chiti tikubigwa ndazvinyatsokuzviona nhasi. Unoziva pa social media pane problem. Ndikauya nemunhu nchiti munhu imbinga munhu wese akuda kumhanya kwenda kunolaika mbinga kunofuna kuda vanenge vachichapuwa $10 here ma$200 here handizivi asi kuti vanhu vachimanya kuenda kunogarira ikoko kudhuze you don't know the person. Ndangoenga kudza kuti munhu imbinga yangushu mese matomhanya hai mbinga yedu mbinga you don't know anything matomira titomira nemunhu kwanzi wig ngaive paiso 100 stars na D wig ngaive 5000 ndobvisa wig 5000 ndobvisa wig. Ndasi ndaona mashura chaiwo ndikati chirudzi ichi right. Imimi guys isisiyai wig tite zvebasa panapa tikutaura nezvenyaya yekubigwa kwenyu. Ndikaona vamwe vakadzi vangu vachitomuka mumakomenti kana tatuka kanasi zvisingaiti zvikanzi mune godo mazigodo mazichembere. Mina ndikuudzei nhasi kuti handisi chembere. Shakira asati ave nemuzukuru nemwana hapana mwana muzukuru panapa saka tisati taachembere. Mazvinzwa tiri vana moms mugare makazviziva. Mune godo mune chii guys stapart yabva yatanga itai muchita stapart godo ratingaita nderei mwana Veco mwana mudiki guys we don't know him but mukauya pano mabirwa neumwe munhu tichitaura nyaya yemunhu yeye munouchira maoko kuti yes rambai makadzvanya pauya waunoda iwe favorite yako. Don't be biased mazimba kana manhiki beta stapart. Don't be biased mazimba. Kana tatinga tingoita justice for munhu wese, justice for munhu wese. SIS MELLY vakanzi baba mangwana V11 rangu rauya SIS MELLY baba spastiken zviri kungoitwa vamwe. Munhu wese Ketina kauya chinzi aba mangwana V11 iripo pastiken zviri kungoita vamwe. Saka tinozomira nomunhu kuda vachida kuzopuwa vamwe vanoda kunyengwa naVeco here kuda vamwe vanenge vachida kupuwa zvima R20 munoshamisa so. Saka ava vakabirwa vana basa vakatorwa mari havana kana nebasa rese. Ndandakakumirira nguva ino kuti ndizonyatso pedzana nemi chiuyai mu comment section. Uyai mu comment section.
chiuya itinyasotaura na comment section. Ava vakabigwa vana basa. Hana basa. Ende mbavha muchafunga kuti muchaona mbavha ichi yakanyorwa kunzi mbavha here apa. Kune mbavha ine yakanyorwa kunzi mbavha here apa. Ndo zvakaitika gore riya futi vanhu manyana na heo commander uko ku Instagram vana mabhodhini mbinga zedu mbinga mukashugwa mari nemudzima pendi kwararo dzema cement uko kurova ma1000 vakarova pasi because maiona mwana mwari maiti mukaona mabhodhini mukaona heo commander muri kuona mwari weona ukadzi wakazara iyemi meona zvikadzi zvakazara zviriko mbinga kuda kunyengwa kwati maida kuita sei zvamuri kuita pane mwana uyu pada Veco pano guys hativenge munhu pano but tinogadzirisa handika toda kugadzirisana toda kutsiurana handi they get away every time mbavha idzi because kune vamwe vanhu vakafanana nemi tunjapisi mimi munoya muchimbisika vamwe vakadzi vevanhu vakuru chaiyo vanenge vachimirizika muri kuita godo mwana ngaatsiurwe agadziriswe kana zvabirwa imi mangwana hamuendi kunotsvaga helpini pamunobirwa mangwana mutsvage help ndinasiri kuzoti kuafrica kwakaoma thank you comfort 500 stars asingazoti kuafrica kwakaoma vanhu vari vulnerable ndiani munhu akangonzoti pana COS pano anomhanya tifunga kuti pamuda kutobudawo akanzoti pana pandiri kuita dhiri rekuti ndikudai so anomhanya tifunga nda kutobudawo vachirohwa bhegi and then umwe ukadzi uya uchimirizika mucomment section kwai muri kushanda namoboys kwai nemumwe manga muri ma-enemies matobatsana namoboys guys moboys is doing his own things there I am doing my own thing here handika kana munhu akauya kwandiri mugare makazviziva pano hatiende kunotsvaga munhu kuti uya nenyaya yako pano handi muri kuzvinzwa hatiende kunotsvaga muti nenyaya yako vanhu vanouya vega anenge abirwa anouya oti ndibatsireiwo ndakabirwa sezvakaita kapuli yakauya pano thank you Lily Edwards nemasters ikauya palive pano unotonyatsokuona kuti maduzununu anga ari mucomment section achikomenda hase pano because live yakatoitwa yatakaita naVeco wacho havana kuiona chavo chiti they were quick kumhanya quick kuhakira vanga vasingazivi live yakaitwa pano kwanzi vakadi kumubvunza takataura naVeco pano isu pano palive Veco akajamuka ndoda kuti mundikonfirmerewo guys wemilimi ndinopfeka bhachi rebasa ndoda kuti mundikonfirmerewo guys tichita live musi yauya pano Veco anatora kuti ndine 6 companies here ndinodonza live yangu iripo pano tiplay haana kuti ndine 6 companies all over here confirmai comment section confirmai ndichida kumugadzirisa pano nevanhu vaya haana kuti ndine 6 companies ndanzi nelawyer rangu usadaire zvinhu zvepasocial media ngavaende kupolisi haana kudaro here confirmai guys stop at the city yazara isarugwa ne48 seconds confirmai guys tinde mberi confirmai pindurai haana kudaro here guys pano kuti ndine 6 companies all over ene nadzina kuna ningikiri na lawyer wangu musaenda pa social media nenyaya dzingavaende kupolisi haana kudaro akataura kudaro handiti and then couple yaya hanzi vakaregere kubuda kudhara regai ndipindira ungachiti hanzi iwo majapise kwaningikira yekwalekwan angachiti hanzi vakaregere kubuda kudhara vabuda nekuti pabuda akabuda chibatsirana nekwanyati leave the nyatis out of this izva zvinei nevana vekwanyati mune drama mazimba ndimi mega makunotsvagana nenyaya dzekwanyati muri kudzipinza panyaya idzi muri kupinzire nyaya dzekwanyati panyaya idzi dziri kukwana papa thank you star patachieved thank you Mili vari kukwana papapa vane vekwanyati vanhu ava vakataura pano kuti akadisappear tanga tisingasamuzivi kuti aripi atora mari anditi then from there takazoshamusika tatomuona izvozvi pasocial media ave nerimwe zita rekunzi Veco saka vanga vakatoripota the case was reported long time ago the reason why asungu the reason why because anga achitotsvagwa nepolisi but tunjapisi tiwakazi twevanhu tumahure tinenge tichida kuzama kunyengwa kunzoko tongachimirizika mucomment section uyai mutaura zvamanotaura apa ndavepo uyai mutaura zvamanotaura mascript apa uyai hamudzidzi hama dzenyu dzinobirwa every day hakuna mbavha ichauya nhasi ichiti ndini mbavha ini chemukataka kuba nhasi handimbotaura kuti ndiri mbavha. This is the reason why muchibigwa nemasocialites every day because you put all your trust mumasocialites mobva maona kunge masocialites vana mwari
and then over mabiko matrust so ndikati kuti ndipe mari munondipa mari yese kandi kutengesa matombo mune muchindipa mari kusina matombo. Thank you Changamire Rocks, because you not believer ma socialize sterek, right? They take guy general shellers, guys, take guy general akandibira mari yangu general shellers ngawo yepano akandibira mari yangu nezukusura nezuru mutegei tifambe nebhora mutegei adarisi go akai zvandakudza kuti isyndicate ndakakudza ndikati isyndicate amubvume voice note rakabuda mukaramba mukati harisi chamairamba chi mairambei chamairamba chi haasi mairambei chiti voice note haasi mairambei saka mafunga kuti isusu tinoruvengo sireki topenga tongovenga vanhu from nowhere todangoparadza vanhu kana tichibata nyaya dzevamwe vanhu dzichiuya pano tichidzigadzirisa dzemaprofita dzeng'anga dzaani kana kuti nani kuna kuti chero socialite inopinda pasitiken, chero favorite yenyu inopinda pasitiken. Ndo chokwadi. Anotopinda pasitiken. Ndo pacho pane nyaya, right? Mutegei chelas ndauda kutanga nenyaya yangu manje. Kuswera nezuro aiwo daimo inonzi chiko immigration ameno. Mai vaya vauya pano anditika vachitaura kuti ndakatorerwa mari nemunhu akazviti tafadzwa, right? Tafadzwa akanditorera mari asi akauya akatora mari in person, anoopata in person. Ndati mubatisisa andika tadzikama takufamba nenyaya anditika pane munhu anonzi tafadzwa akauya akatora mari achiti ari kutitira mavisa ekuenda kuisland. Hanti ndizvo, right? Makamuona here akatoya kumba kwedu Kempton Park tikamupa mari. Ndizvo zvakatagona mai vaya pano handiti kungoti mai vaya vaive nehasha dzekuti isusu hatisiri kuvabhilivha handika, but ivo vaiziva zvavaitaura. Saka munoziva kuti kana uchiziva zvauri kutaura nacho kuitira naro unopesera kuita zvihasha. So mai vaya vakapesera kuita zvihasha, vanhu vese vakapesera vapandukira vakuti ava mai havanotaurisa ava mai havanodii handitika, right? Zvikapfuura after tapedza mai vaya vakandivinga vakati SIS MELLY nemurume wavo, ndasamudza nemurume watatsana namai vaya vakati saka SIS MELLY matobhilivha kuti mukomana uyu Veco ainzi tafadzwa uyu haana kutora mari yangu nokuti vanhu vanga kunituka. Ndikati aiwa handina chandabhilivha handika, but nyaya yako haina evidence handiona. Zvikanzi but ndakaripota, ndikati but wakaripota, but hatizoti wakaripota ani handiona, wakaripota tafadzwa kana kuti wakaripota ani, nokuti munhu uyu aikuzviti tafadzwa hauna kana any V11 raunaro, hauna V11. Saka tinokubhilivha sei? It's not like kuti ndikufevhera mai vakatoti ndikufevhera uyu Veco. Zvikanzi muri kufevhera Veco antika, ndikati no handisi kufevhera, but apana V11. Ukauya neV11 rinobatika totangira ipapo, right? Zvadaro mai vaya vakabva vati alright, regai ndione kuti ndoita sei. Inini ndiri kufunga guys kuti alright, ini ndiri munangori pakati mangwana makuseni semunhu so wetsotsiwo so ndakamuka makuseni ndikati saka toita sei apa kuti zvingamutara zvichakwai proof yezvese. Saka toita sei apa kuti tione kuti nyaya iyi yakamira sei. Guys, ini ndine macontacts angu kuSA handi ndizvo ndakabata one of my girls kuSA ndikati wona kamufana wangu pane nyaya ndoda kuti uite handika, I want you on number idzi anditi ndoda kuti ubate munhu uyu utaura kuti uri kuda permit anditi, and then kana turi kuda permit handika wofamba naye takaita 2 days tine communication na Veco mufoni umu ndinawo ese communication yangu na Veco, right? Ava vanenge vakadai maghost ndiwo hatinenge tichilava zvisinga tichibloka zvichiinda unotoondera live kunepo, right? Admin taibasa mcomment section, right? Ndobva mwana aenda mupa nhamba handika ndobva atanga kuchata na Veco achitaura na Veco pafoni. Veco akati unogara kupi? Mwana akati ndogara ku Binoni Samuel the Joburg handimaona, right? Zvikanzi aitoti akataura na Veco akapindurwa ondiforwardira ndomutipindura so ndomupa opindura handiti ndobva mwana uyu ati saka zvikanzi uda kuenda kupi? Mwana akati ndiri kuda rinonzi treat visa handimaona. Zvikanzi treat visa nderipi iroro handimaona. Ndobva taona kuti okay pamwe asi kunzwisisa. Zvikanzi akati ndiri kuda visa rekunorapiwa.
Zvikanzi handiti mavisa iwayo. Anditika ini ndoita mavisa enyikawo, ndoita permit enyika imwe chete. Anditika inonzi Canada. Saka ini ndinokuitira work permit yeCanada. Anditika then yoenda kuCanada. Akadzi mwana yakatora saka ndoda kuziva kuti zvinhu zvenyu zvese izvi zvinoita mari. Ndine machatsi ese anditi apa. Veco akati no ningikiri Canada chinogona futi kunetsa kuti ribude asi yandoziva chaiyo inogona kuita kuti visa rako rikurumidze kubuda within 2 days iDubai. Wadi kuti ndikuitire zveDubai. Antika mwana yakati alright akavhanduza ndikati ifamba nebhora tikuda Dubai yoyo. Mwana yakati alright ndikuda Dubai. Zvikanzi une mapepa api? Une mapepa eku SA here kana kuti eku Zimbabwe. Mwana yakati ndina mapepa MSA. Zvikanzi ndine company yangu ndine akati ndine link rangu richakuitira mapepa emuno muSA. Antika then kana waituka mapepa emuno muSA chinzwa imanje. Veco uyu namba yakanifonera nayo yandu yandakapa musikana uyu kuti ataure naye. Zvikanzi kana ndakupa contact yangu ndakupa contact yangu ishi wotaura na contact yangu yokuitira mapepa emuno muSA then inini chidi tona utaufa chidi tumira copy passport. Antika iri scanned. Guys ndakatsvaga passport, copy passport. Izvo zvakaoma ndichakutaridzai. Ndakatsvaga copy passport amoti ndeyani? Vasikana vechidiki vakadai daya. Ndobva ndapa mwana waya ndikati postai. Mwana ndobva kana akauya achida kuti dai anga ariko Veco arambe apa. Atozozviziva kuti ranga riri game later. Atoenda ndopati hanti mashona. Right. Saka zvadari papa ndobva ndati mwana ndobva ndati ndobva apiwa namba. Zvikanzi bata contact yangu ishi. Antika ndo contact yangu ikugadzira mapepa emuno but uchanobhadhira mari koko. Ndikati kuna mwana iti okay. Saka mwana was playing along, musikana wangu was playing along. Ndobva tabata namba dzatapiwa guess utapiwa na takapiwa namba atina kuzati namba ndedzani. Anti ndobva ndati isa message. Ndobva isa message akati ndarai nda direct wane Diamond inozi Diamond immigration amene ndokumbura kuti kanzi muni trochi mapepa. Yakabva ero ipapo antika zvikanzi tasingazi tutara nani guys hatisi kuziva icontact yake. Zvikanzi uri kuda mapepa zvikanzi havana kubvunza zvakawanda zvakangonzi une mari yacho here consultation fee. Ndobva ndati inini bvunza kuti consultation fee imari. Zvikanzi consultation fee i250. Handi ndobva ndaisa e-wallet inini same time panamba dzemusikana ndikati 250 deposit. Mwana yakabuda akaenda pa bank padhuze akanodeposit 250 and asati anodeposit takati tapiwa account number. Handiti mwana yapiwa account number akaenda kunodeposit panda kunodeposit ane muroad. Ndobva nditi ndikatopiwa account number ire chikanzi endapiwa account number ndikati tione. Ndobva ndipa account number ndeya Shelton Chiyangwa General Shellas ndokwakaenda 250 yangu. Ndine evidence ndichakutaridzai regai ndikutaridzei. Ndobva ndakapitapiwa saka ndikabva ndavhunduka ngati Shelton Chiyangwa zviri kufamba sei ndo ningikira tapiwa yemwana ya Shelton Chiyangwa pari kumbonyatsofamba sei panapa. Hanomuri kuona ishi proof of payment ishi Shelton Chiyangwa proof of payment ishi Shelton Chiyangwa ishi ndokwakaenda 250 yaya. Mira ndikupeya ndikutadzema account details. Andika e-wallet ndakaitira mwana uya ishi ndakamitira e-wallet same time ishi e-wallet ishi yandakaitira mwana uya right ma details avachiyangwa tora screenshot ishi atakapiwa atakapiwa. Andika Shelton Chiyangwa account number 10111 account type what Swift reference name and surname Standard Bank. Anditi 250 rands. Ndobva ndaisa mwana yana deposit. Svika andobva vapa send proof of payment. Ndobva ndipa proof of payment. Svika ndisaka iwewe slot yako iriko mangwana na 10. Kuti zoti slot yako iriko mangwana na 10 kupi? Pai apana chakataurwa guys. Kukangonzi slot yako iriko mangwana na 10. Inini chandoziva Shelton anogara Port Elizabeth. Anditi Veco ari mujobek. Msikana wangu apuwa unzi slot mangwana. Ndozva vangonzi slot mangwana. Akasara akubvunza kuti kupi hakuna munhu akadavira kusvikira nanhasi guys. Ndikusora nezuro uyu. Hanimona zuro akasora chingoti zvikanzi mangwana na 10. Ndikati aiwa chimbomira pamwe by the end of the day vachatumira message kuti uinde pa home office yakati chimbomira wakadaro. Takamira takadaro the whole day apana chakauya. The following day animozati 8 dzekuno kudzengeza 10 dzeuko mwana anobvaisa message yakati musikana wangu ndobvaisa message yakati hakuna chauya
handimona saka ndochasei hakuna message yauya in fact ndinenge ndatoblokwa handimona ndikati wow 10 dzauya uri kunzi slot mari yavakatora they were quick to answer kuti 250 tikaisa mari but kuti tichiziva kuti mari iri papi uri kuinda kupi slot yacho hapana chataurwa till today guys till today ndikati it's okay haina basa andika siya zvakadaro ndobva taningirira tamira takadaro vatamira takadaro aiwa sheto dasi zotataura nani haasi kuziva ndisiri remember handisiri ini ndikutambisa munhu front ini handisiri ndiri mugame handisiri ndiri mugame because number dzangu ipublic number dzoscam ndikutambisa munhu front ani muri kuona ndiri wani zvekuti hanzi yei mushanda namoboys kana ndoshandisika kuti moboys ari kukwana panyaya dzangu pakuti chi ndiri wani nini nethis girl wangu tiri two hanimaona mugame iri right kana ivana mai vava varidzi kapu yaya varidze mari havasi kuziva chinhu guys they don't know anything vakatonditsamwira kuti matora side ravheko havasi kuziva kuti ndatotanga kuita investigation dzangu ndiri wani hanimaona ndakabva nangodza musikana ndikatanisa kuti game redu atiudze munhu tozotaura kana rapera saka mwana akangoramba akanyararawo tiri kufamba shelton akatora mari yangu guys nanhasi haana kudayira musikana uyu handitika wandakatuma uyu nanhasi akangonyarara ane 250 yangu slot yakanzi ne010 dzikafura haminoti kupi tikadarika pana 10 tikati 12 11 tikasvika kunhasi dera nhasi ndobva dati kune mwana uyu right dzava kuma 12 ndine zuro uyu slot yadarika haminoti slot yekupi dzokera kuna veko unomudza kuti namba yamakandipa handimaona munhu uya hana kudini atora mari yangu hana kundipa ndobva tadzokera kuna mwana musikana yadzokera kuna veko asvika kuna veko ndobva ati namba yamakandipa handimaona ndakaisa mari ndobva tomusendera proof of payment handimaona proof of payment yangu ishi but munhu yaachandidai ndablokwa zvikanzi mirai ndigonzwa kuti zviri kufamba sei but inini handiti mapepa emuno ndita mapepa ekupi andakataura ndakati ndokuita rekudubai ndinoita nebuda ne2 days ndobva ndati alright iti alright imari ngatisiye yashelasi ngatiitechi kuti imari ndobva anzi imari mirai guys hold on mirai tinde panyaya right akabvanzi atsenderwa this chakanzi important information ichi ndobva asenderwa chakanzi important information for those planning to travel to Dubai on a visitor's visa to job hunting. While it's possible to search for a job in Dubai on a visitor's visa, proper preparation is essential before making the trip. This information is aimed at helping those still in Africa. I'll keep it brief to ensure it's easy to follow. Health status. It's crucial to undergo a proper medical examination, especially HIV. If you secure a job, what. 2, flight ticket, return, what. Andika, ma conditions are kuta kudiwa pa. Ndoda kushika pa mari yake. Andika, tinde pa mari. Right. Tashika pamari. Ichi. Antika, deche mari. Shikanzi. Canada LMIA ya Mondeshei. Jobs and visa application. Step by step guide. Step 1. Complete the assessment form. Fill out the assessment form and upload all necessary documents to determine your eligibility for the program. And this is the program day. Right. Step 2. Pay the registration fee. Saka registration fee ndo yazo inda kunobhadhara nhasi. Bataimubatise nyaya. Antika chitera munzwe. If eligible for the job, you'll be required to pay a registration fee. Aminoti mari yeku Canada inonzi CAD ere 99.99 ndofunga ndio $100 ere. Amen. $100 ndo consultation fee. $100 is consultation fee. Right. Then number 2, receive and verify job offer letter. Number successful candidates, meaning to say kuti pani successful, pani successful. Successful candidates will receive a job offer letter for the company within 2 days. Conduct your verification of the company at this stage. Stage 4, sign and return the job offer letter. After verification, sign the job offer letter and return it to us to proceed with the next step. Step number 5, pay for login credentials. Once we receive your signed offer, pay 650 card and to obtain your login detail ID. So 650 in doyawo. Then because it's an application fee, ye $1,000. Antimona. Kune application fee ye $1,000 dollars. And then step 7,
prepare required documents and police clearance, medical insurance, biometric information. Step 8, visa application submitted. And you pay $155. Maria touched up my 4,000 already. $155 card fee and submit your visa application along with the required documents. Step 9, travel to Canada. Once you receive your visa, you need to purchase your ticket and prepare to fly to Canada. Step 10, report to the employer in Canada. Upon arrival, report to the employer and proceed with induction at your workplace. And service fee. Total migration service fee, $4,500. $4,500 or equivalent in other currencies. And to start the process, a deposit of 50% is required. And another administration of fee, $30, non-refundable. Right. So, do game report. Then over that iti pakanaka chose. Saka toita say moere chibata imunzwe apa. Mai vela vakao ya pano vakati. Takamu pa mari mpese. And iti. Ndakaba dati kunemskana wangu. Chivunza utima office zenyu ari kupi. Anditika ndiwe kuzobadala ku office. Anditi ndo vabvunza. Ndo vapindura kuti we don't have offices in SA. We only have offices in Botswana. Hana utara kwake hana offices muno South Africa. But musuya kati ndine company 6 munyika dzakatenderedza. Ndikadati saka mubvunzo kuti mari yacho ndinokupa isei. Zvikanzi mari munondipa in person. Muri kuona pazoperera game. Zvakaitika kuna mai vaya anotora mari in person. Kwete kuti kudi. Ndobva mwana uyu ati ndamuti nini iti ngatisanganei mutore mari. Vaifanga kusangana nezuro manero. Sezvinei akati nyumwei. Andimona. Ndobva ndati uchigadzirira. Ndotokupa mari umpinde mu Uber but awende wega uchenda nevamwe vana nengwa kumasure kwako. Vachakutera kumasure. Vanichatumira. Andimona. Kuti but indaipa public pa open space. Kana pa mo. Mwana ndo vati nditori ready. Mari ndinayo. Ngatisanganei. Andika. Zvakataka zvanzi pasanganiko kwai pa mo nonzani munyaka mo manyaka meno koko. Andimona. Ndobva ndati endai musangana kari pa mo bvuma. Ndobva ati ndikutobika. Ndikapedza kubika izvozvi. Then ndobva ndadini ndobva ndauya. Right. Akabva ati after 20 minutes zvikanzi iwe uya kuno ndokupa location yekumba kwangu uye kumba kwangu. Anditi. Ndobva mwana ati indanda chiprefer tisangane pamo. Zvikanzi saka rega ndipinde ndiuye izvozvi. It was late kwaka kuma 7. Ndobva ndati no. You can't go this time because anafa kuti follow kumasure. This time ndavati mission aborted. Saka nasa kusisina game rara kora mangwana. Nasi utuende wega andibvume hazviite. Ndobva ndasitopa mwana ya. Ndobva amuti no. Ndokwasa mangwana kureva nasi pazoitika game reseri. Hani muri kuona. Chinzwa imunzwisise. Ndikati nemwana iti tisangana saka ipapo manje. Akabva pane paakanyora ku social media uko. Pane munhu akabvuma kuti muri kunosangana here mangwana na mai. Remember pane pakati mai vaya makapu yaya ndikusangana navo Friday nasi. Angafa kusangana navo nasi na 10. Kana mchikurangarira zvakataura nchiti sanganai mutaurirana akati tosangana papi endai ku police. Lawyer rangu rakati ataure zvinhu pa social media. If you still remember clearly life yoyo iripo. Saka kuseni kwa nasi chandinetsa apa mwana uyu exactly timetable yekuti svika kuma 10 kumba kwangu. Animaona. Ndobva ndati do a couple guys yatozoziva nasi kuti pane zvikuitika vanga sitoziva chinhu. Do kuma 10 ndikati kuma 10. Kuma 10 ndio time yafa kuti aende kunoona musikana mukadzi wao nemurume wake. Saka akuti uyauye sei. Ndobva ndafonera mukadzi ndikati makataura na Veco muri kusangana nguvai. Zvikanzi hapana chaataura. Ndikati saka kwamuri hasi kuuya. Saka imi zvamakuita ndobva ndachivarondedzera nasi. Ndobva ndachivaudza nasi kuti chifambai makadai muchiteverai munhu kumasure pane munhu ari kuenda semunenge mune bhozi rinenge riri kumasure. Munhu ari kuenda pakati. Ndipo vatosvumuka mevene muri kubva fonera murume wokubasa vangasadozivi nyaya yese. Handika ndobva vatofonera mupurisa ari kuita nyaya yacho yavo yaiita nyaya yavo ndiye atobata Veco. Ndobva vatofonera kuti tawana pane munhu uya. Hatimaona mupurisa akati no problem uyai ku police station. Vaenda vakanotorana ku police station. Anti uyu musikana ndobva ndati rova pasi ikoko. Ndobva apinda mota rova pasi achienda ikoko. Asvika aenda na somebody else. Muchirume anti ndobva anzi asvika kati anzi unani na Veco zvikanzi ndine boyfriend yangu.
Zvikanzi mirai ndikupei macodes mupinde. Panogara panopindwa nemacodes. Ndoda kuti muti utaure kuti vanhu vachiti kubigwa kudigwa muri kuti chii. Zvikanzi ndobva ampa macodes. Anti ampa macodes ava vasvika manje mukadzi ane murumewo vasvika nehamene kuda kazana kana kuti chianizivi but vasvika ava topinda kuti vapinda havachakwanisi panopindwa nemacodes. Ndobva vasara panze na CID nemuCID azoda ari tu uya ari kuita nyaya yavo. Ndobva vapinda vachinosangana na Veco. Animaona Veco ndobva ati saka mari yangu mauya nayo here. Atanga kubvunza mari, haana kubvunza madocuments, abvunza mari. Uya akati mari ndinayo but yakashota, but nanchiti boyfriend yangu inotora imwe mari pai pa ATM. Apa akuitira kuti awane macodes kuti CID ripinde. Zvikansaka ipai boyfriend yangu macodes abude anotora mari then ndosara nemi pano. Atosara zveshuwa boyfriend yapiwa macodes. Boyfriend yekunyepai yatata indisa boys zangu vapiwa code akabuda achitonga notora mari. Andimona musikana akasara agere nani na Veco. Vari pawangu agere vachimwa dringi mucomplex imomo. Vabuda uya yabuda antapiwa code ndopazo nodzoka nani nemaCID ndobva vapinda vese. Anti nyaya yake yanga tsvagirwa iyoyi anti kanobva vasvika chitichi tati chikutsvaga nenyaya yako yakaripotwa pakati ndobva audzwa ndobva abatwa. Anditi abatwa aenda kupolice station uko atozoti ari mumotikari ndopa azoti game racho ratambwa atozotaura vemotikari manje game racho ratambwa hanimona tikati aiwa inotambika but chinangwa chedu ndatotaura ini ndikati mudze pane patatoti mupei phone. Hanimona but ndofunga mota manga kagara memapurisa phone yake ingasara ne2%. Ndobva ndati mupei phone ndichitoda kuti anzvadzi yangu mwanangu kana anzvadzi yangu hatisuda kusungisa. Muri kurangarira guys kusora nezuro panapa ndakamuti nini wonaka tese tine zvipande tese takamboita zvinhu kumasure uko wona just kuti usa pamwe inyaya dzako dzekumasure adzina basa iwe kana uchivaziva vanhu ava mwaivepo guys mese mimi maivepo ndikati kana uchiziva vanhu ava ngatitaurira nekuseri ungotaura navo kuti guys zvinowanikwa sorry uite arrangement uvape mari yavo. Handitika muri maivepo guys nchidaro akatsika madzura kabheja pana akati andivazivi vanhu ava andivazivi zvachose anditombozivi vanhu ava ndichacheka passport yangu ndaitove munyika here ndo zvakaita ndakatomudaro. Saka pandatovaudza vari mumota ndikati kuna couple vapei phone kune musikana wangu ndobva pafoni ndikati guys inzwai hatina intention yekusungisa mwana uyu mwana mudiki. Anditika intention yedu ngastope game iri imimi mopiwa mari yenyu antika moparadzana in peace. Handi muri kuona ndo game riripo ingopiwa mari yenyu hatina utsi yotoda kusungisa kuti maida mari yenyu antika mamusinga muwani mamuwana handi ndiye muna mamutsvaga mamuwana ka chipiwa mari yenyu mapuwa mari yenyu antika modzokera akazondifonera iye ndikiri Veco ini antika azondifonera Veco uyu ane 5 manumber ndafonegwa afona nenamba ekunamibia akafona nenamba dzekuzimbabwe ane namba dzemuno mbiri akafona nemwe namba ndizoti ndeyekupi 5 manamba dai anga aripo kana aripo akabuda kana kauya togona kudzokoreza live inoyi tine 5 manamba anga chifonera musikana wangu uyu neni 5 numbers different numbers guys. If you've got a company andika I don't know anguti mama company ano operator say you can't do 5 numbers guys. Let's be honest here. You can't do 5 numbers. Tafoni gwane e. Hanze hope chaiwa don't worry team yangu protected. Don't worry about her. She's very very protected. Avasi vana kunonga Jema Street. Hanimona. Ndobva ndati number 5 ngati 5 manamba manje mwana yakati ndafone gondo vasi akanda dzake ndakandawo dzangu 2 yakanda dzake 3 ndikati alright anyway munhu aringotaura munhu wadi pamwe pachanga chisa ma voice notes and voice tatozoyaso analyze voice riya ne voice ka chona ti I voice remunhu wadi andimona but zvisinei vasvika police station papa initi ngoripo andimona takutaurawo nevari police station vai andimona tikati munhu ngangodi kana asingazivi vanhu achiti hazivi vanhu Baba nanchiti kana asina mhosva guys anongobuda haisi nyaya kana asingazivi vanhu haisi nyaya anti zvinongonoperera koti here ungonzi ocleonza hasi animaona haisi nyaya but kana achiziva vanhu ava ngangotaura navo anti aite arrangement agona kuva asina mari iyi once aite arrangements avape mari yavo
andimona angatovharigwa by then madhimini ake ndiwo angachiposta andi ofuchi yatoshawa kuti atozokumbira kunzwa kwandaita inini panga pazosvika munetsi kwacho ikokoko kuchinzi akumbira foni yamunetsi aidatoza madhimini dei mambomira kuposta zvamuri kuita handika coming from a place of love because ini handisi kutombo toda kutoti abude handika vaite maarrangements vabude mangwana kuti unonyorwa affidavit pavisiting hour ya10-11 here handimaona ndati ati ane 15,000 muaccount handika paazobvuma kuti aiwa ndinovaziva I'm willing kuti ndibhadhire mari handi because angonzi kana usingavazivi mande kukoti una lawyer here akati handina lawyer handimaona una lawyer here handina lawyer pana pakanga kaadvisor nemaloya kuti sotaure pasocial media nhasi konga kusina hakuna lawyer but anyway zvinowanikwa handimaona pazonzi mande moenda kuti munopedza kundopazoti aiwa ndinovaziva regai nditaure navo tiwirirane right now president ndimaakaunti mangu mune 15,000 ndiandinayo amene kuti ndingawana here boys dzangu dzichaita reach out here handimaona kuti tikwanise kudini ndikwanise kuti ndidzosere mari because azoitika apa after mupurisa tataura naye kuti hatisi kuda kuti munhu asungwe ngangodzosera mari yevanhu chete vanyorana pamberi penyu atisegwa mari paakugara panozikanwa angapa vanhu mari yavo chete momuregedza oenda mupurisa akabva ati pane nyaya yeimmigration kapa yapo because the company hatiizivi is not registered vatsvagawo company is not registered anyway handimona ari kuita mavisa say how handimona but zvisinei vapurisa munhu uzati ungangotsvana kuti aiwa isiro nyaya yanga itafambira and what not vanongobvuma handimona ndobva vataura ichi ava vakapuli yacho zvezvomunhu abvuma tanokuzivai chitauriranai ava murume wacho wemukadzi andobva ngoti ini ndongoda necompensation all the stress that I went through and pandakamupa mari iyo nanhasi zvasiyana handika hana kuramba kana kudii kana kuti chii handimaona akati no problem saka mangwana ndichatsvaga munhu kuti anotora 15,000 okay and I over then toita affidavit handimaona rekuti tidi tinyorana kuti mari yatidi asara todi tozviita sei handimaona saka isusu hatisi kuda kuti zvisvike kwesiku nanda immigration zvakuda kusvika kwa hatisi kuda kuti zvisvike ikoko handimaona because chitoriwo chidzidzo handimaona hatisi kuda kuti zvisvike ikoko kwese ikokoko antimazviona hatisi kuda zvisvike kwese ikokoko saka kana zvaigona mari yaikaingoipi vanhu vakapiwa mari yavo antika zvobva zvangopera saka all these people vanga vachitanzi vanhu muri kuita godo apa ramuri kuona pandere chii so this couple murume nemukadzi ava vakatorerwa mari iyi mari iri kudiwa so far is 20,000 25-20,000 somewhere there handimaona imari yekuti unongononga pasi pemuti munhu ongoyawotora zvongoenda kune vanga vachikuzirira guys we know very much kuti munenge mune masoft spot nevanhu handika nemasocialites kune vane soft spot zvechokwadi nemi zvokutodaro but pandiri wrong the idea ise kufikisana kana aine vanhu vakachiti meli namunetsi kana vamunetsi vaine chavanenge vachinisana naye ine handichizivi and I'm not involved ini ndakaita zvinhu zvangu nemusikana wangu tiri tu vamunetsi was not even involved kunzwa kwatapesa vamunetsi vatozonzi vadedzwa vaenda vachiti ndoda kuneta kwanzi mediation handimaona vachiti no kuti asungwe azviiti handimaona but vafana vari kutsvaga kurarama but ngavasaita izvi kune vamwe vavo mazimbabwens ndobva aida kuita mediation so ahead nevava vakapuli vangu variko ini vamunetsi andataura navo chero mukavabvunza I never spoke to Mr. Munetsi vabvunzei ndachitaura nevanhu vangu ava ndandachitaura navo vakauya kwandiri antimazviona saka vese vanga vachituka vachipopota vachituka muchiti muri kuti chii hanzi ndovega vakabigwa no kune gurupu ririko kupe kune gurupu ririko revanhu vari kuti vakatorerwa mari handika vakangobhlokwawo antimaona kune gurupu ririko saka ini zvegurupu ini handizvizivi and I'm not involved guys inini I am very fair vakauya kwandiri ndo vandangofambirawo nyaya dzavo sekuya kunongoita vamwewo kwandiri ndichingofambira nyaya dzavo ava vegurupu ava pamwe vachaendawo kune mwe masocialites dzofambigwawo nevamwe ini pangu apa mari yava vachingopiwa I am done ndatopedza Veco mwana mudiki ndakatamira ndachidzoka ndakatotaura naye kuti uri kurimemba ndakataura tiri 2 ndichikuti hona kana uchivaziva chingobvuma utaure nawo kuti hona inotambika mani iwe zvinotambika zvinhu zviriko izvi handitika zviriko izvi ndabvuma ndokuzivai ndikandikupai mari yenyu zvipere wopa mari yawo zvopera wona manje yaane kupolisi kunovhundunyuka zvinhu zvakawanda rememba zvekuinvolva mapepa ekuendesa vanhu kunze muSouth Africa maunogara saka Shelton Chiyangwa I want my 250 back iwewe ndiwe umwe wacho Shelton Chiyangwa iwewe General Shellers uri mbavha
Takambodzitaure nyaya idzi kumasuroko. Mbijana. Dzema asala lamidzi. Akauya kati ndechezha maservices dzinozoita kana kazona nyuma kana kazonopiwawo zvinenge zvavo zvako. Hanimona. Tikasiya but right now pane yangu kwete vamwe inze vamwe dzapana uya kwandiri sofana nyaya dzaShelton. Ndiri kutaura yangu 250 yandakadeposita kusora zuro. Ndiye ndiri kutaura 250. Ndira ndiri kuda. So kune vese vangoti hey vana muruda kulinga nyaya ini vana ava. Siyai vana vaenjoy life yavo vana vekwanyata. They are doing their things. Pano apana makamboza pachimenjeni wakuti nyati. Apana pakambomenjeni wakuti nyati. Pano taingodhila nenyaya yanga iri pano. Isine ine vana. Nyaya iyi yakatoparwa before tatombomuona kwa kuvanava. Saka zvokuti mude kulinga nyaya muchisa kuvanava. Kuti kuvanava ku yezvikazodai don't do that. Musadaro. Siyai vana vaite vandi vana manager wavo vanai. Akanyarara. Hana kukomenta panyaya iyi. Bozari zvari kuita nevana ava. Haine inavo nyaya iyi. Tikudhila nemunhu wenyu wacho muri kuvhikirira iye. Munongopisa munokuvadzisa munhu ndimi. Manje muri kutitukirira ka. Muri kutitukirira. Companies dzati registered idzi. Dai mamuri vamushandisa brain. Adzisi registered companies. Hanimona. Kutukira kwenyu kwamunochera munofunga kuti muchatuka masocialize aita susu tikarwadziwa. Munofunga kuti muchauya mungoti tukirira chincha muchatuka chinyuwani ini ndoti ticharwadziwa. Kana singadi kupinda nekuignore kana chende kuya nchingokupindura imkometse chendichenda. Kana singadi nekuignore nge ndisingakoni. Kana usatotedza futi vakomeza chimshungotaura mega. Chau munofunga kuti muchatuka nechenda chinyuwani chi chikatibata pamoyo. Because kushata dagara mukutongo zvona takatoshata kudara. Chimwe chinyuwani chi. Tamsetaura chi. Tikugadzirisa nyika because mangwana this could be you. This could be your brother, your sister. Vana ngavaite hustle yavo atisi kuramba. But ngatirege kuitana izvi kumaZimbabweans. Ngatirege kuita izvi kumaZimbabweans. Yes, vanoshanda vese na Veco. General vanoshanda vese na Jeko ngauye. It's not like asi kuona mategenya. It's not like he is not seeing your text guys. Ari kuona mategenyu murume uyu. Ari kuona mategenyu murume uyu. Ari kumaona mategenyu big time. But ari kuti hapa pauiki. Kubva musi watanga kutaurwa nyaya yaVeco makamona chikomenda. But vanoshanda vese. He never commented. But takapiwa contact yake kunzi ndai mune chigwa kumbozodzoka. Takapiwa na Veco boys akataura kuti vanhu vanoshanda navo. Kamera ndoshanda naye. Company yako iri kupi? Chiti paiva offices tiuye. Handina ma offices. Ana collecta mari zvakatogwa newe takapa mari in person. Musikana uyu anga chitora mari in person. Hanimona. Ndosaka itendai kumapurisa. Because panenge pasina evidence. Hanimona. Ndosaka aitendai kupolisi panenge pasina evidence. Wampa mari mumaoko. Wabuda waenda. Anokuudza kuti panga papindwe usina makodi. Wakapapinda sei anonyepa. Tipe ezvi takati mbaya takati tipe evidence panga pasina zveshuwa. Vanhu vakadai ava ndo vatete chidava. Isi tombomirei. Animaona. Toda evidence ndo yatenge tichida. Takatovarambira mai tikati hapana evidence. Evidence nasindave nayo. Company is not registered in SA. Maybe can I register kune dzimwe nyika, but in SA is not there. Saka pamunenge mchituka baba mutenge mafunga kana mchida munhu chekuka. Mchida munhu mutenge mafunga pamunenge mchituka vanhu baba. Tangai mafunga pane kuti mumirire munhu wenyu wamunoda adzoke. Then moya motaura kuti no game irisiya. Kana uchita game rako itakune mamwe marudzi usaita kumaZimbabweans. Because topirira pachedere, come on guys. Topirira pachedu. Ngavaende vanoba kuma Nigerians. Inga ma Nigerians anobirawo maZimbabweans. Ngavaende vanotora ikoko kuma Nigerians. Ngavaende vanotora kuma Ghana. Ngavaende kune dzimwe nyika vanotora ikoko. Ngatirege kubirana pachezvenyu. That is my mission. Ativengi antombomuzivi mwana waye. Antomzivi yede. Andinambozana kamfollow. Antomzivi. Akaita zvakanaka chose. Akauya pa social media. Akatora vana vekwanyati. Andika tango ndakatozozvona zvapakati. Andika vakapfeka zvimauto zveblue so vachiza kuenda ndosoma passport. Akaita zvinhu zvakanaka akatora passport. I am one person akatokomenta guys. Ndikati ende wata zvimara kuita zvakanaka dzadzi. Singamzivi. Pasina nyaya dzese idzi. Ndikati mara kuita zvakanaka ende wagona ufunge. But azvireve kuti nokuti ndaita munhu chakanaka handigoni kusikama vanhu.
Hazvirevi kuti nekuti ndoita charity work handigoni kubira vanhu. Let's get it straight there. Let's get it straight there. Hazvirevi kuti nekuti akaenda notoresa vana hapana problem yekuna kutoka kumashure. Ndo problem yaminayo yoyo. Ndo problem yaminayo. Yes, akatoresa vana akaita zvinhu zvakanaka chose. We applaud him for that. But kune vanhu, kune couple iyi kuchema kuti takatorerwa mari yedu. Yazoziva nhasi kuti ndo vaziva. Arikudzosera mari. So guys, next time nakuti nditsiure vana zvindakwenya zvinenge zvakazara muma comment section yevanhu zvichitukirira zvezvi. Hanimaona kuti next time sati matukirira tangai manzwa nyaya zvizere. Ndakudzai chokwadi. Hapana chera kabuda pano achadzoka ndika togona ngoidzokorodza aripo. Kana nchinyepa nanyepa I've got everything phone. Everything. Hapana paningauya kuzobaya live button kudai so pane 2.7 people tichitaura zvinhu zvepasi pemuti. He is there. You kana chida kuya live yangu inenge iripo iyi. Moya motanga kumubvunza. Ngatigadzisanei. Ngatigadzisanei. Pakatukwa, pakabiwa gwavanhu nanani mamondini uko. Vanhu makatanga mchizviramba imi. Pakatanga kuya vanhu pana pachiti takabigwa semendi na mamondini, takabigwa. Vanhu makatanga kuzviramba mukati kunyepa. Mamondini ane mari dzake na hiyo komanda vane mari dzavo. Havangambobiri vanhu makazviramba. Makazobvuma pabuda article yepolisi mimezera pe ichivatsvaga kuti vari on the run. Ndipo makazobvuma but pakauya mavictim pano padiaries achitaura kuti simeni tikuchogoma mamondini tikanyora poster pachimutsvaga vamwe vachinji venyu especially ukadzi unotomuka wakaramba kuti kunyepa. It's a lie. Mamondini inema ane mari dzake na nasi still on the run. Vakazobvuma vaona kumapurisa ekuZimbabwe vachimutsvaga muningikiri mu Herald. Ndipo vakataka kutsvaga. Mamondini wamahebs uyu. Guys, beyond. Mapepa hawanikwi zvekudaro. Mapepa hawanikwi zvekudaro guys. Uchaona nchiudza umwe kudai chona mangwana mwachituri achinda kunosiya mari. Mapepa anonetsa kuwana. Kana uchinda kunoitirwa mapepa ka uchita mapepa ka take your chances wega pa internet guys. Go and apply wega. Kana uchingonzitoda zvakazvakati that means you know you can do it ka. There's another company zvakare kuita mapepa. Yakachinja zita. Ndaiona yakachinja zita. Inotori nema victim hobo akatombouya pano. Asi kuti yakadzoka yachinja zita. Iri kuita zvemapepa futi izvo zvishi. Be careful guys. Muzoti kwanza hamuna kuudzwa. Ariko kumasozuko. Musadaro guys. Musadaro. Tati tiudzane tione sana. Hakuna yes, hakuna waiver iri kubuda pasi right now kana kuti permit munojirwa mari. Munojirwa mari. Tikakudza ibe chitukuita godo. Menti tukuita godo. Menti tukuita godo. But ne desperation nenge vanhu South Africa kusikufambika kuri kupisa mapurisa ari kubata vanhu. Saka unenge une desperation nekuti ndoda kufamba zvakanaka. Ndoda kuenda kubasa. Unenge usiri prepared kuenda kuZimbabwe. Hauna pekunotangira. Saka unorohwa mudhosho weka mari kana ngokaseva unoda kuenda kuChristmas kunoti ndikuenda kunotengera vana unorohwa kamari kako chindoda cha mapepa. Apply mega pa online app. Ukona noti ndokuitira visa rokuenda kuCanada. Hadi kuenda kuCanada. Hadi kuenda anjadi kutora zvinhu zvakawanda. Vana Veco vana vadiki guys. We all make mistakes. Tinoita ma mistakes because vari kukura mwana ari kukura ya guys. We are not going to hold him responsible because of zvaitika izvi. Andika akangodzosera mari yevanhu ava. We move on. We move. Otanga zvinhu zvake on a clean slate. Chete because right now vanhu vacho vanenge ma victims vacho nenga chimuziva. Pese panozama kudai vanenge vachingoya chingotaura. Let's help these kids. Ngavatange on a clean slate. Kana company yake yave kuita zvinhu zvayo zviri straight forward andika ngachitanga panyuwani asina zvipande. Oclear vanhu otanga panyuwani totomusupporta kana zvichiitika zvichibuda. Animona achitira vanhu zvichibuda thank you sisimave zvichibuda zvakanaka titizanei kumsupport. Titizanei kumrecommend kana achitira vanhu zvichibuda.
zvotidza zane kumsupport general kuramba kuya panapa ngandipe mari yangu Shelton general ya nokuti ndishaka live 260 inechiko i365 how many days ndikuda 250 yangu yakadeposit kwa muaccount mako kusira nesuro ndiyangu mari yoyo Shelton ausati wakunyara ere ausati wakunyara ere ausati wakunyara uchingotora saka ma 250 waya guys anenge are desperate tikaisa 310 kana 15 per day imari day zuva roga roga pupuisa vanhu 10 kana 15 imari pera kwemwedzi anenge aita mari guys anenge aita mari pera kwemwedzi don't take advantage of the vulnerable and don't take advantage of the poor munhu wese ari kusafa kuSouth Africa uko mabridge stay clearance mabridge stay clearance mabridge stay clearance haisi nyaya yako iyi hatina patakapinza zita rako mfana hapana patakapinza zita rako zvachose hatina patakapinza zita rako stay clearance because wona nyaya idzazobuda dzakadai so what do you have to say today unoti chi uri kuti kudi panguva inoyi munodi kumira yes my friends enyu but zvinoitwa my friends enyu kusuruka munenge musingazvizivi unomira woona pakupedzisira kuti zviri sei usamhanya ukauya uchida kutokonya vamwe vanhu ka hazvipere musha hazvinakidzi usadaro munhu wako shamwari yako but pane zvikuitika ko vari kuchema ava mabridge ausi kuvanzwisisa ausi kuvanzwira tsitsi you are so invested kuti shamwari yako ko ava vari kuchema tokunyara mari mabridge tinyarewo simple tatopedza so we tinonyarana papa socialite ngatinyarane simple haine inewe haisi yako toziva kuti mbinga dzako kwauri iwewe isusu hatina mbinga mberi kwedu tongotaura nyaya sezvazviri thank you Lucinda tongotaura nyaya sezvazviri todarika stay clearance and if I don't think so vana mabridge vana vadiki vanongohakirawo anenge asikatozivi zviri kuitika ongoti nokuti ndibhururu wangu animona anenge achingoti mwana wadiki ndibhururu wangu anenge asikatozivi musadaro guys kana muchida kunoitirwa mapepa enyu ichainingikiri yenyu investigations dzenyu dzakakwana guys kana mawana investigations dzenyu dzakakwana moisa mapepa enyu kwamunenge muchiziva kuti nzvenyu zviri kufamba sei moita saizvozvo I understand kuti vanhu vari kutsvaga mari handitika vanhu vari kutsvaga mari vanhu vari kuita sei zvakanaka chose but ngatirege kuzviita kune vamwe vedu handiti toziva zvakawanda but zvakawandisa but inini kana munhu asina kuya kwandiri handitombobati nyaya idzodzo guys I don't go for anybody pasina munhu auya akati sisimeli zvakati I don't do that mozviziva pano nditoona dzimwe nyaya mazititungu ndotodarika hadzine ineni pakazoita wana nesisimeli ndiri kuchemawo animona pane munhu akati ndo pandinozotanga kudzifambira handifambiri nyaya dzevanhu ndisina kuudzwa kunzi fambira nyaya idzi so kana mangwana vapiwa 15 iyoyo kwasara yasara chakupai feedback kuti vapiwa mariya kwasara yakati vozopiwa mari yavo pana namari yavo but guys chikumbiro changu madiaries sepano madiaries Veco is just a young boy we are not atitomubatiriri izvi zvakadai vana vanoda ngotsura kunzoona igame iriri muSAU unokuvara wangu unokuvara anoda kutoudzwa akanzi asvitwa nefuta chifutirwa mari dzakadai idzi munozoti kudi panotingotsiurana zvakanaka over ankana achisiya over asiyana achita achingoclear vanotanga zvake zvakanaka what's wrong with that general chika zinotendati vategei varipo vanenge vachiona havadaire havasi kudaira because slot takapiwa kane zuro slot appointment yacho hamnoti kupi ameno zvakadaitika kuti zvakafamba sei guys ameno zvakadaitika kuti zvinofamba sei I don't know handitozivi kuti what happened tangonzi slot yenyu iriko mangwana na10 kupi pai thank you Dr. Jangalo kupi tofamba sei kupi nothing was said tangonzi slot yenyu iriko mangwana simple
So guys, tirege kudaro, ngatirege kubirana guys. It's so wrong. Iko ndichazobvunza pano guys, mavictim angu akazobuda here ekubirwa mari dzemaSIS MELLY akazouya here mavictim because ndadzipedza kanyaya ndichiri kudzifambira akazouya here mavictim. Hello Kola. SIS MELLY maswera sei? Ndaswera ngadzi yangu maswera sei? Aswera ya, mukomana wayo akamboti bei zvakanyanyisa zvokuti inyaya problem iripo ndeyekuti patime yatikatira kuda kuzivisa vanhu munongozivawo nefollowing yedu inenge yakati dhakwei, vanhu vakawanda vakanga vachitochema vachiti haona tiri kubirwa. I think muna June ndakatomborekodha video ndichiti kune munhu ari kubira vanhu because vane mapage, vane magroup eWhatsApp anenge ane magroup avanosvika kuma9. Pane rinonzi Island 1, Island 2, Island 3, Island 4 kusvika pa5, then woita Poland 1 kusvika pa5. Saka zvavanoita manje ndezvekuti iwewe ukajoina group vanobva vaita maadverts avo, iwewe haukwanisi kudii, hauchakwanisi. Mimi mese munoona maadverts anenge ari interested neadvert yaya inenge iri very impressive zvekuti haurambi. Unoenda kuinbox, waenda kuinbox otaura newe ikoko kobva wajutwa zvese wapera. Paunobirwa mari manje, paunosenda mari papa anobva akubloka okubudisa mugroup. Saka zvinoreva kuti iwe hauchakwanisi kuinforma vamwe. Saka vanhu vakazouya through page, Facebook page rangu iri ndokutanga kundiudzawo zvanga zvichiri kuitika. Ndikambotobata anonzi Chidawa because anonzi Tafadzwa Chidawa uya nchida mubvunza kuti haunawo here zvaungaita kuti udi ustope munhu ari kubira vanhu. Pakadiwa mari dzaisvika $1,000 because pavidhio randakatoisa ndakata screenshot rese. Saka nenyaya yemari ndezvarini ini ndakatotanga inform muna June ndopakatanga paitopirwa vanhu mari zvisingaiti. Saka ipapo inini manje kuti nenyaya yemarestrictions andakapuwa anga kunetsa kuti ndikaposta chinhu vanhu vakawanda vaone because page ranga risiri kupublishiwa zvakanaka nenyaya yeFacebook, maybe muno understanda zvinhu zvacho. Saka ini akazondifonera because ane nhamba dzimwe dzekuBotswana dzakanzi Diamond Migration. Ndakafonerwa ndada akati uya uone kukambani kwangu kwandoshandira, then ndobva ndati aiwa iwewo uri kubira vanhu because vanhu vakawanda because vanoshanda vari group. Pane vanhu kadzi wakatombotaura naye uchimubvunza. Ndakatombotaura naye hakusi kutanga, even this time last 2 weeks dzapera dzakandifonera futi because ane nhamba dzekuBotswana, ane nhamba dzemuno nevekumusha. Saka chinoitika ndechekuti izvezvi achida kukubira imi handiti irifei kune vanhu vaanonyepera kuti akabatsira vanhu vaya vobva vakuudzai kuti murume wangu atowako kana kuti mukadzi wangu. Network zvakaoma inga tiri murima nai. Hello. Panotaura ko vafreezer mochi chaitika. Okay, muri sei mama Shakira? Ndiri bori sei? Ndiri right. Ndirongoedha mbijana ndidone zvangu. I still remember during winter kuno ku SA. I think it was July or June. I saw Mabridge achi-advertise a company. Achiti uchida kutogadzirirwa zvinhu zvako this and this what. Achi-advertise iyo company Mabridge papage pake. Unoona zvinoitika pana Mabridge papaya handidi kumuroverera. Noti zvinoita nezvekudai so handiti. Anenge asingazive. Isocialite anenge angonzi ndine company iri kuita zvinhu izvi handika ndino-advertisa handiti iye ungo-advertisa asingatozivi. Ndosaka tiri kumuudza kuti stay clear because anga achipeshuka kunge chitsuro chisina muswe handimaona asingazive nyaya dziri kuitika kuseri. Ndaichimuona zvangu handimaona ndikati ndichamunyara ndozomubata panapa. Asingazivi zviri kuitika kuti chii. Saka anenge asingatozivi, anotoadvertisa achingoti ndiri kutoadvertisa opiwa mari, anenge asingatozivi kuti chiri kuitika. Anonyanya rega ndidone zvangu Mabridge anonyanya rotamba nemdzinga too much. Ndakuronda. Alright, Kola, lo Kola. Hello, SIS MELLY, muri right here? Ushe muri sei?
tiripo simeli ndangotondikwiriwo ndingotsuro vanhu vari kurwira vheko mumastreet. mavh11 ese abuda kuti vheko ane mari dzevanhu dzaakatora, asi unonzwa vanhu vanoramba vachimurwira. vari kurwira munhu ane mavh11 esewo, kana kuvengwa anzi iye mwana mudiki anovengwana nemunhu ari kubira vanhu mari zvakadaro izvozvozvo. hazvirwadze kubirwa mari yaunenge washanda musouth africa nemarwadziro amuri uchakushanda. imagine kuti unenge usina mapepa. vamwe vanhu vaari kutobira ivava havana kana mapepa kana chi, asi anenge achingoba hanzwe tsitsi. mbavha kujeri sisimeri, rambai makadaro. But guys, atiti zvokuti tinosungisana pachezvedu mazimba, but kungoti atodzidza asi ngaachisiyana munoziva kuti nazvo. vanhu vake sisimelika ngavaregedze kuganza vachitaura zvisina nebasa rese vanhu vakabirwa mari. Aiwa, zviko zvinozikamwa netimu racho, katisa timu racho rakachita zina, basi unotogona kuti zvinozikamwa hapana, nokuti amumhanye kumhanya kunoita zvinhu zvakadaro hamusati matomutisa kambani yacho zvakamira sei, muri kumhanya kutuka vanhu mastreet, kuvana varwadziwa vakatozomutsira nenyaya yekambani idzodzo, muchati kudii? vanotukirwa unotochishewa kuti amunetsi vari kutukirwei vasina kana pavapinda. havasirivo vakabirwa mari. vanhu vakabirwa mari ndo vasungisa munhu, asi unongonzwa nzi hanzi amunetsi. ivo vacomment section yake iyoyo ndo iri kuita kunonzi kumufurire iyoyi. ezvinova chinyebota hanzi abuda kudhara hechi, kana abuda mangwana sei kuramba kuchiendwa kumapurisa kana ari kunze. Aiwa, kubuda hake haana arimo mukati asati abuda. aiwa ndo zvandachida ngotaura chete simeri, rambai muchibata basa, vanhu ngavafumura. Thank you, Kola, thank you. Haisi nyaya yekuda kuti tifumure vanhu, inyaya yekuti tikuda kuti vanhu vaite the right thing. Kana chimbokwereta munhu ngangodzosera mari guys. Unogona kuve wakazviita kudhara zvinhu zvandimaona zvozongoita catch up newe kana 5 years or 10 years later, kana waziva victim yako guys kuti tinenge takambodai mukuvhara mukufamba mutakambovharana, just negotiate and pay and move on. Peya munhu achibuda kupi kwamaikero. Vhidhiyo yawaona yaiswa naDhorini yake yakudhara here naiwe inga Dhorina yatsokunyora wani kuti pari kuda 20,000 kuti munhu abude. Halo Kola, zviri sei sisimele? mushe kanjani? mushe ndanditongotaura hangu neuyo ari kuti mabridgewo aiadvertiser. munhu akauya achiti ndiadvertiserewo, iwo hauna mhosva because munhu auya nekambani yake ati iri genuine. 1 2 zvakangofanana nethe nyatis vakaadvertisawo vasingatoziva kuti vari kudhila nembavha. so vanhu ngavasanyanyoblema vanhu vaiadvertisa, then uyo vacho vanenge vachiadvertisa dai vambonyarara pari zvinhu, because ana Veco havana kutanga nhasi. titori nevanhu vatinotoziva vakatovhara mari dzakawanda vachida kubuda kuya kunze, but kamuvhariro kari kuita vanhu mari dai vanhu varegedza kudaro because misodzi yevanhu. You continue because a group of people that are rallying behind him. Pane kuti vamutsiure handika, they are rallying kuti kwaine mumwe kwanzi regai abe ndime here munenge mabirwa because iye haana kubirwa. Ndosaka tiwana chinhu chakudaro. ndo problem yatinayo maZimbabweans kuti tinonakidzwa nepain yemumwe munhu tichikanganwa kuti mangwana chinozokuwirawo. hakuna munhu asiri kuda kubuda muZimbabwe because zvinhu zvakaoma, zvekuoma chaizvo, zvekuti ukatobata $10 ka unenge wabata gold. but dai vanhu vachingonzwirawo vamwe vanhu tsitsi kuti $10 yacho yawana iyoyo kuti aiwana nenzira yakaoma. so timu rakadai so inini hangu handizorinzwira tsitsi zvekuti hanzi haya ngaangodzosera abude. munhu ngaambogara mumasales ambozwa kurwadza kunoita life because munhu waabira kamariyo yakaishandira. haisi nyore kumuka makuseni uchigeza mabhurugwa evamwe vanhu muSouth Africa umu munhu ngokutorera mari just like that. dai kungori nen'anga chaizvo zvinogona, munhu anongodai so ngafe full stop. tanesa nembavha. Thank you very much Kola, thank you very much nemuono wenyu. Halo Kola, SIS MELLY murisei? murisei? Ini ndine nyayawo futiyo yekudyirwa mari nenyaya dzemavhisa idzi SIS MELLY, but I'm still doing my research. Ndichazouya kwamuri, ndakatorohwa mari, so ndichimboita maresearch angu SIS MELLY. ndoda kumbobvunza kuti pakugadzirirwa mavhisa apa, ukapa munhu mari achiti ari kukugadzirira mavhisa obva akuti iwewe uri pawaiting list, how do you know SIS MELLY kuti uri pamunhu zveshuwa
ari kuprocessa zvinhu because anenge asina chaakakupa kana email inokuratidza kuti uri kuprocess kana kuti mari yako yakabhadharwa kwacho kumavhisa. Isu hatizive, asi unongochingonzi uri muwaiting list, zvaakunetsa, imbomira, takambonzi 4 months now dzadarika. Pane muona akakola ndokudyiwa kwacho kwamunenge muchiita kukomari. Hauna kana email, hauna kana advert yawakaona, hauna kana chiongonzi tatokuitira iripo. Ende iwo maemail ari kubikwa. Unoziva here kuti vanhu vakambouya kuno kuuk vakambosvika vakambouya kuno kuuk vakamboenda kumavhisa kune masiwo SFA kakanga achibikwa neboys vosvika kutonopuwa 10 yebhani. Iwe unenge usingazive chinhu, wati wamupa munhu 5,000 pamusoro pezvoutokuti ocos richindisa kuhome office unosvika unzi harisiriro ifeki. Vakawanda vakata mweyo pano madhezi aya aipisa matsiwo ese. munoziva SIS MELLY hatichazivi kuti imhepo kana kuti vanhu ava vane mushonga, because zvinhu izvi unenge uchitozviudzwa every day, but kana vangosvika nepauri so mari unotoburitsa. Aminoti vane mushonga here kana kuti makamirira vhisa rokuenda makamirira vhisa rokuenda ipi rari rekuenda kuPoland. Saka muri pawaiting list Mwedzi yawanda SIS MELLY. pamwe muchiripo imbomirai imbomirai muchiri zvenyu. Saka zvakunzwa nemagrupu akawanda akaruta zvinhu zvinaimi. Inini manje ndakazoita doubt because zvamuri kutaura izvo zvokuti munhu wane ane malaini 5. Ndakazofona SIS MELLY ndikanyatsonzwa kuti munhu wandataura naye pa2 different sim cards idzi ane munhu 1. Ndobva ndachitanga kuenda kuma-inbox kwevamwe vanhu vatanga tiri navo mugrupu because tanga takawanda svika kuma-28. Ndobva ndazoenda kune vamwe vanhu kuma-inbox ndichitsvaga information kuti zvinhu zviri genuine here izvi. Ndakawana mugrupu SIS MELLY muine vanhu 5 vairatidza kuti it seems like it's family. Kwozoita 3 vanhu vandakataura navo mugrupu imomo pa28 ndo vaitoratidza kutoshushikanawo nazvo, vaitochemawo kuti wedwe uku ndokunonzi kurohwa mari. Asi the rest vaitopindura zvezvokunyatsoona kuti vanhu vanotombogara meeting somewhere. Zvinoitika wangu, zvinoitika, but ndechingoti social media yakauya kugadzisa zvinhu zvakawanda guys. Hatisi kuramba kuti anenge vachizama kuhasila, but ngavahasile kune dzimwe nyika uko. Zvakaoma. Ngavahasile kuMalawi kana kuMozambique uko vonohasila ikoko. Hatinei nazvo isu. Kozi munhu akazoyakwatira chiti ndadai kuti ndimigino hazviiti. Hazviiti. Alright, thank you very much. Hello, Swaga. SIS MELLY, uri sei? Did you uri sei? Thank you so much. Munoziva, regai titange tichidai, handisi hakukuda kuwesta time ndatinoda kutaurisa, ndinozotaurisa kwakuku. Aiwa, tinoda kukutenda SIS MELLY nerudo rwavakanaka rwakadai rwavadai kuita kuratidza ndo zvatinoda izvi. Kwete zvokukavhirana zvatiri kuona zvichiitwa kune vamwe vanhu. Siyai hunhu hwekukavhira vanhu. It's better kana uri socialite ukaadvertisa ndikikambani yemunhu ikotaura kuti aiwa inini hangu handachatoziva munhu akauya. Bate mistake iri kuitwa nana mabhurijoka kuri kubva kubirizika kunge yonini. Mamiriro acho munobva makavhira kudaro. Iwe isusu hatina kana basa nazvo nekuda kwokuti tinenge tisina chatinodyapo. Ende inini I will never try kuda kuti hanzi ndibribhiwe neunhu ihwohwo. Unouya pano uchivhaira uchishora vanhu vakabatsira vanhu vanenge vachishanda nemaoko avo zviri genuine, uchidzikisira vanhu as if imimi zvenyu zviri genuine. Ava baba ava ndikutonamatira kuti munhu wese anga achiona live ino yatoziva mangwana munhu wese ngaaenda anoripota nyaya yekuKempton Parkman. Baba avafanira kudzidza achidzidzo ngaatengese zvimakambani zvavo, ngaatengese everything, vadzosere vanhu mari vatange panyowani. Simple like that. We don't want vanhu vane utsinye vane mwoyo wakaipa kuda kufuma nekudya zvevapfupi nekureba. Saka thank you SIS MELLY. Tinozotaura zvakawanda kwedu kana mazopedza zvenyu. Uri pastandiby. Ndakangomira kuti mumotonise.
All right, team go. Hello, caller. Sis Yes, Melly. somebody say call. Indatofonera kuti ndimboseka. Naini Veco majamukiro akaita mutuya uya. Kuita kuisa musoro pasi makumbo mudenga munhu achiramba. But maitani maida kuti abvume here. Imi mungabvuma here. Imi Aiwa, but mungabvume here. Ngataure chokwadi. Mungabvume here call. Dakazipedzera kuseri kana isisi Melly. But anyway, chandinoda kungoudza vamwe isisi Melly. Ndechekuti kana munhu wada kuita visa, zviri nani utry kuita wega, do your research. Okay? Inini nefamily yangu takatouya kuAmerica muna February. Takaita research yedu tega, hapana munhu akambotibatsira kana. Tiri kutomhanyisana zvedu nechembere izvozvi. Hapana research. It's a request, pardon. Research chete isisi Melly. Hati mazoona. Saka ndikuda kungoti vanhu siyana nezvekuti agent kudidi izvi. History 4 vana vaviri nemurume neni takauya kuAmerica, you know. Ndihandi makainda. Ne-research kwete nebudget. Saka iri boss isimele rega timhanyisane nechembere tichiteerera zvedu. All right, thank you so much. Very much caller. Thank you. Ani mazvinzwa guys ka. Hanzi ndanga kuita research yangu nemhuri vakatoenda kuAmerica vaveko. Just do your research make. Caller hello. Hello Sisi Melly. Yes, muri say. I'm very right. Sisi Melly pakaipa izvozvi ndiri mumagumbezi nemari yangu yakatorwa naVeco. Nani? Naiye Veco. Rini futi? Akatanga kunditorera ane zita rekuti Tafadzwa, akanditorera 300 US. Nobva azonditorera nezita rekuti Prince arise mumunhu 17,800 rands. Caller. Chokwadi. Yeah. Mapuresi tinawo ese nemachats zvese nemavoice note zvese tinazvo. Ndezvarini? Akatanga kunditorera ari Tafadzwa muna April. Then kubva muna July ndipo paakanditorera achiti ari kuita yekuisland futi iyoyi. Bosi paakazonditi indakatomboona kuti mazita anenge afanana. Nobva ndamusendera, nobva nditi ndisenderei CV renyu. Nobva nditi ko CV renyu ririmo mukombiyuta mangu sei. Nobva ndati makamboita here nomwe agent. Ndikati pane akamboita akandibira, saka ina handisi kuda zvokubirwa. Zvikanzi aiwa maagents anounza kwandiri kunoku because inini ndinozovaitira basa, but iye Tafadzwa anombotanga achitoitira vanhu, asi akazopedzisira akuba hake. But ndakazviona kuti ndiri kutaura nesemunhu, but ndakati pamwe mavoice anodi anofanana. Auchitanga kuita process naye ipapa. Ndakangoti ndichibhadhara musi uyo nokutopihwa kakutoti ndatonzi chibhuka interview yacho inobva yauya iri yemaquestions. Nobva ndachinzi ichibhadharai yekuti offer letter. Nobva tabhadhara yayo zvine mastage, tobhadhara offer letter. Ndaverenga mastage, zvine mastage ndizvozvo chaizvo. Kobva kwanzi gata vetting ndinokuitirai kuno. But kuemail manje hakuna kuuya zvokuti gata vetting, zvakazoya chinzi gata vetting yako yatopera, wautomirira work permit, takutotanga work permit nhasi. Kubva ipapo ndiyo work permit, nobva azochinditi work permit yenyu yabuda. Ndikati yabuda seisina soft copy isina kupinda mufoni mangu. Zvikanzi aiwa ndatiuye kunoku inini kuSouth Africa ndesadresi yekuno. Ndikati apa angati previous week racho nasvikanditumira mari yeDHU $100. Nobva ndati zvikanzi inoda kuti inde iri koko kunoti DHU itumire kuya kuno kuSouth Africa mofanira kuisa iri 2,000 rands. Vandatumira futi 2,000 rands yeDHU yaya. Ndikati ndikatadza kuendesa DHU yaya ingaita sei? Ingatadza kudi kuunzwa. Bosi ndakanzi aiwa ikuhard copy mazuva ano kuembassy hakusi kudiwa masoft copy. Kuri kudaiwo mahard copy iwaya anenge abva neDHU maoriginal. Nobva ndatumira izvezvi kuzochimuti iripi work permit iripo hachatondideri kana kudi. Izvezvi 17.8 izvezvi iripo kuna 300 US iriko futi kuna Veco yeye ari Tafadzwa. Saka iye manje pakunditi CV renyu nanhauikasika kufunga kuti CV chingati ndakambotumira umwe. Kanzi vanounza kuno, ndipinda nekuti vanounza kuno kuti inini ndivaitire mapepa nokuti ndini ndinoita zvechokwadi. Ndikati Pawakakurumidza pawakaona paukanzi CV renyu ndinaro dei wakakurumidza kumuka ipapo. Chete zvikazvida zvichida kuitika zvinokublind. Anenge atori nemushonga bosi kati vakatuka kwese iye kana kusatozonzwawo tsitsi. Bosi nandakuti island inononoka kutakura
inononoka kutakura nemhuri kana ndafunga kuita nemurume wangu saka iye akatozobva aninzwira tsitsi akabva achiti aiwa kana munozoteera munozoisa zvokuisa mari muakaundi zviya zviya kuti nenkirekenzi inonzi mari inonzi chii yokuisa mari muakaundi kana une mari yako unokwanisa kutakurana nemhuri chichi manager say nobva azoti munongozodaro haiwa musaita chii prose ndofunga anga ationa kuti ndomurova katatu here heish kurwa pepa 2 nemunhu 1 kola nemunhu 1 chaiko pepa 2 nemunhu 1 zvokuti mirai kola mirai. Now this is getting interesting guys. Imimi makabhadhara mari dzamaimpai makabhadhara sei? Ndakabhadhara anotisa kuakaunti yekusouth Africa. Maakaunti achona ndakati ndakutozoona izvezvi kuti maakaunti aya akangosiyana siyana. Muri kupi? Muri kuZimbabwe imimi? Tiri kuZimbabwe bhozi yepa ndakatotanga ndosvika muZimbabwe number 2 kuita process naye muZimbabwe bhozi aitoti maZimbabweans arikoko kuZimbabwe ndatotanga manje ndakakungoitira nekusouth Africa kunoko nobva ambozotivhara achitanga kuzovhura maoffices ake kunoko nobva tafara tikati munhu anouya kuzovhura maoffices tichimuna bhozi akatoti monditambira mondiona chichi anga achiuya kana kuchiuya. Mune account number makapiwa. Mune account number ndofunga pamwana Shelton vatorimo. Mune account number. Nawo account number ese nditozoona kuti ndachiona kuti munhu weitsotsika ndakutoona kuti account number. Pane account number munawo here papo tuone chingoti titadze account numbers tuone. Moda account number yaisenderwa munhu mirai ndikuratidze imwe. Kuna mai ava yavaisenda mari vari kuZimbabwe. Bona iyi terai mirai muone account number dzimwedzi. Iyi ndiye muno yakabirwa mumwe munhu wachona yainzi angabhadhara dzisakuzasi ndidzise kuzasi kunoku yainzi foni dzisakuzasi toda kumusoro mazita toda kuona mazita right Gundanga first name yakanzi Gundanga account number yo Mirandi ise ndisiro password apa rega right mira muone rimwe group rachona iri magroup achona abirwa mukadzi uyu ari kutaura ndo mabirwa avaitwa cha muri kuona group irero rakanzi Island Jobs group iro apa ndakata screenshot yemaviri muri kuona company yavo yakandifonera apo pandakata screenshot yakanzi Diamond Migration inhamba dzekubotswana ndakaramba kumudavira apa then pana apa ndo umwe munhu akanga achitocomplaina kwandiri kubirwa kwanga aitwa mirai ndinde muone kuti mwaichema achiti akabirwa uyo akabirwa akatanga kurohwa $450 kuti ameno zvinogona kusaonekwa zvakanaka mukatarisisa apa muri kuona direct ekokesha man 450 iyo iri pazasi ekokesha number for 350 then $100 direct in her account ye FNB. Ndikati guys yatova group racho navanhu vachitotraya kukomplaina kwandiri but pandikatraya kuda kuudzawo maauthorities ari munoona uyu ndo umwe ari kutotaura nyaya aitotaura kuti ini ndakarohwa izvinhu zvakaitika muna June mameseji emuna June ka vanhu vachibirwa every day saka munoona problem yakaitika patikatanga kutaura nekuda kwokuti abatsira vananyati ndakatraya kuda kuzvitaura ndobva ndatukwa zvisingaiti ndichiti no munhu tineka kuputsa katinako simply because abatsira vanhu ende aiziva zvaiita akatonobatsira ende aitoziva kuti ndinopinda pane timu riri kupisa vana vari kupisa vanhu dai ndodaidai vanhu vese vachandidefenda ende it worked mari dzake aitangira pama350 mirai ndoda ndofunga ndine advert yerimwe group chimwe chinhu chaka umwe uyu vamwe vaifungidzira kuti ndeuyu aiwanzoisa mapicture akadai ari munoona picture iro picture iro ane murungu achiti ndini tiri kumaoffices maybe sisavo kana vakabirwa sisavo is one of people kubva pavatsanangura nyaya yavo ndatoziva kuti ndiye one wevanhu vakasikamiwa because ndo chaizvo mabira aita saka vanhu vanenge vasina information vanobva vatanga kutituka tichitira kuvaudza kuti no ndakabva nanzi ndiri kutodzoka kubva kuIsland ndinanchi kusenderai mari yenyu next week ndiye next week kwakutozobhlokwa
ndozvaaita anomupinda nemwe nhamba hatisi kuda kupinda dhipu zvekudaro, because kana tichida kupinda dhipu we can tell the detective to request and see the passport kuti mavhisa rimwe iri passport make, but tizoita kunge tiri kuita personal naye. Saka isusu what we are doing here is not personal, hanimaona. But otherwise mangwana ndaigona kusada tokupa information yekuti has he ever been to island kwacho, Canada kwaaiti ndakaenda dzokwenyika, the passport says it all. uya aisa ekunyepa bhozi unenge usingambori anoisa mapictures ekunyepa. Ini manje pamakazoita mimi live ndoba ndakati voice irika same nevoice unezveke zvanoti sistrani chekuti ndirori voice raiyeye chairo imumwe naanozidokasibundanga kune anomuziva here kwatiri kuenda ndakatovhara ndikati zvangori same munhu naimi. munoona pane umwe mukadzi akatomboya mugroup nobva ati weEvans wauya futi kuno kana nanhasi munditori nemachatsi ekoko kugroup iro weEvans wauya futi kuno kuzobira vanhu, but inini handina kumbofunga kuti unganzi Evans ka mukomano, handina kumbotya nzi iwewo handwriting yako haimbora, asi waya kuzobira futi vanhu futi kuneri waucreata rimwe group uchiti unoti admit angacreata futi rimwe group anobva achinja zitaka kana akaona kuti anhikirikinza anobva anocreata futi chi uyika iye anomeka sure kuti haambonani kuita mavoice notes aya aiwa anotomeka sure ndochitotarisa pese kuti anotomeka sure. Pane umwe musikana wakanisana naye wekubasa uku achinesera nyaya DHU iyoyo akati mimi saka pemutenya ndichatoibhosa munanosendera mari DHU takazonotarisa kudai kuuyika kumarekodhi takuzoti kunozowana proof yemavoice notes ka kudai akadhilita mavoice notes ese musikana yeye. Kona mukadona mutikandire uyu ma-evidence esaminawo mutikandire ma-evidence ngaabhadhare mozati gaizika ngaangobhadhara vanhu mari dzavo and then oita move on, ngaangobhadhara vanhu mari dzavo. Apa muri kuZimbabwe dei manga muri kuno kumangwana machienda kuKempton police station muri kuZimbabwe vari munomo vakabirwa sevandakuudza ivava vari papa kuti ndakabirwa 350 anofanira anga ari munhu anofanira tofonerwa azive kwekuinda, asi uyo uri kuZimbabwe akarohwa 450 akati ndakaisa 450 on top apo she gave me iko cash account akarohwa uyo akabhorwa ari kuZimbabwe. Asi kuti pane akaunti ndakazofonera iye wakanditi ndisendere kudzai Chirindo akanditi handingoriwo agent wandogara uBetbridge nokotumirawo mari. Wa musikana unoziva zvakaitika message iri papa iyo yakanzi lady akafonera agent inoti kanzi which I deposited 350. A lady answered and said she is just a money changer staying in Betbridge. She said her father is the one of her client. Comment section yekuti anko imbopai mama avo mukana. Wawandipe foto ratafadzwa akatondipa story iro iye musikana ndakatomti isindicate ndakudza iwani isindicate picture chaiyo chaiyo wika kawanda ndikati ukambosangana naye tikanzi ndakasangana naye katu ndikati wochizotrustwa kuti tikuisire mari ugotumira. Saka inini kaini sisimeli gai ndimbotaura yangu nyaya ndapotsa ndarohwa kamari kangu kemasters kasisimeli ko inini handiriwe makuhwa ndiye ndichingofamba ndichitendera ndichinyorawo ndichingoti congratulation kwana Nyati. Ndobva bhosi vapindura pauyu pandakati congratulation Nyati ndobva vati inbox me ina ndakuzviona ka because ndikangobva apa ndoenda ndikazadzirwa mascreenshot tukanzi iwe bhosi vati uya kupi kuinbox ndikati ndindewo kunokwira ndege vanhu vamwari ndindatenderera kunotsvaka ndobva ndamhanya kuna bhosi ndikanoenda kuinbox ndofunga patoine 2 or 3 weeks ndichainda ndopandakaenda ndikava kupeji kwavo vachiadvertisa zvezvibhorani uko ndobva ndati bhosi mbouyai kumatebhelele ndikati kuda zvinhu kasisimeli ndikati ndiwanewo chibhorani vasikana ndobva zvanzi inbox me ndikati aiwa bhosi ndakakupai nhamba kudhara
bosi ndobva vati alright handina kudziona, ndobva ndavapa futi, ndobva vati okay, ndobva vadzokorora futi pane imwe post kwana King Reso zvikanzi iwe ndakati uya kuinvito, ndikati ingawa ndakakupai nhamba, mukati okay. Ndobva vazouya, havachatauri zvavaindidira bhosi, vamunyaya yechibhorani. Bhosi vakandikandira nhamba yekuzimbabwe yakanzi Veco something balls, ndichakukandira SIS MELLY, asi bhosi vakataura neni nenhamba yekunamibia. Saka vakanonoka manje kundirova apa because chakaitika ndechekuti inini pese pandaizama kuti ndipiwe basa ka nyaya dzavo vava vachiri kupisa nenyaya dzananyati. Pavakazouya kuinbox Dorini anga atotanga kuita sei kubvondora, ndakutanga kudzinzwa pano, ndakati saka pa kunamibia iyi inotora nezvimwe meturi kuiona here ine profile picture exactly ndiyo zvanhu zvakakisana izvo. Exactly ndo nhamba yavo yekunamibia iyi. Saka tine imwe yekubotswana futi havana kuzombondiudza nyaya yeindozimenti SIS MELLY, kungotaura kwandakaita kuti ndoda chibhorani, bhosi vakatoona vapinda mumari yangu yemasters, bhosi ka ndobva vandipa nhamba zvikaitaura nemakomana vakusotere, ndikati okay itaura navo, but inini ndanda kuvadhauta already because nhamba yekuzimbabwe ishi alright, because vava vatanga kuzimbabwe vane nhamba kwete zvekutamba, vane manhamba kwete zvekutamba, vane manhamba enyika dzese. Saka padaro paya ndobva vatanga kupisiwa nezuro ndichakupai chati imwe nhamba tongoignora ndasiyana navo, ndobva vauya zvikanzi komana zvikanzi wakazotaura nevakomana here, ndikati handisati ndataura navo, ndichakuudzai kana ndataura navo because ndandaa kutoona kuti masters angu ainda kapa. Bosi vaitaimira mari yangu, tiri kuuya apa vakapindura paposti iyi. Muri kuona posti iyi yepasocial media iyi ishi paposti iyi pane musikana nzi Vongai Metyo yakati saka mangwana makunosangana here nemukadzi wokwaSIS MELLY, toda kukuchenesai Veco Lupa Show. Ndobva Veco vapindura kuti Vongai Metyo, my manager and my lawyer said ngavavhure joketi tiende kukoti tione kuti tafadzwa chimari naEvans is different. Nyaya dzemubikirwa idzo vanoziva kuti hapana evidence because zvakaoma vaiti hapana evidence ende vanga vasikasi vana pavakati ndikuenda vanoiko vanosvika vachinja vati handichaende kuya, vakatamba medzi dzavo zvisina kunyatsa, vasati vakura pagemu racho vachiri mwana mudiki pagemu iri vasati vakura. SIS MELLY maita basa mabatsira vanhu, maita basa SIS MELLY mabatsira vanhu zvisingaiti, because otherwise amazimbabwenzi handizivi kuti takasikwa sei. Ukatiraya kuti uonese munhu kuti kwauri kuinda kwakutondowira mugomba, munhu anobva akuudza kuti kutseko negodo, ndoita godo rei because ini handivati nenzara, ine totirwisirawo kuti iwewo udini usabirwa mari yako. Semufesiyo ndakatanga kutotaura, pane umwe munhu andakatoudza dhera akaenda nanyati kuti iwe munhu anoita zvemigration ane connection negovernment ipi, ambori neconnection ipi nomuindisa inoita kuti aindise vanhu kuisland kana kuti aindise vanhu kunenge. Mufesiyo ndo munhu aibira vanhu mari akubuda pachena ega, ende vakuru vanotaura kuti kana uchigara mudzimba dzemazen'e dzemaglass usakanda kana one dombo ndizvozvo, ende mbanga chena inoparira parere nhema ende vakuru votaura kuti choda kufa choda kuvingira. Veco wanga oda kufa, wanga asvika patime yekuti wanga akuchiona zvomuremera kuti agara tatomuseva because anourawa munhu muSouth Africa wamanourawawo, tatomuseva kustopa gemu rake iri, anofa. Nhamba ari kubvunza nhamba dzekuSA dzekuZimbabwe dzinopera na365, nhamba dzekuZimbabwe dzinopera na365. ndichakusenda SIS MELLY maita basa ndandichatosikamiwa chiregai hangu ndivate. Saka vanhu kachingotangai maita research panyaya dzezvinhu even munhu akaadvertiswa nebig brand, tangai manyatsoita maresearch guys. Tinobirwa tikaona moto, South Africa iri kurwadza, UK vanhu vari kurwadziwa nekumashift, wongozobirwa mari yako, hazvina kids. Kureva kuti paakatoenda kuna Nanyati apa akatirega ndishandise zvimari zvishoma zvemapassport then ndozokohwa pahombe, but
Veco wanyangira yaona. Ndosingazivi timu ndosingazivi mafunds epasocial media manje masivanzi masiziva havazive manje kuti haagwadziwi kuita kubvisa $500 yekuti mapassport abude andiona because after $500 ndiri kuzowana $5,000 andiri kuona pa500 ndobvisa because ndiri kuzowana 5,000 andiona so vanhu vakamhanya tiye tawana mbinga vakaenda kunorwa bhegi vamwe vasitobuda vachitaura pa because vari kunyara munoona chinhu chandoda kuudza SIS MELLY nemamwe maZimbabweans akateerera, it's very rare kuti munhu mutema anyatsoita mbinga pasina kana kaactivity kekuba kanenge karipo. Zvinhu zvinotinetsei izvozvo, chero dzamunoti mbinga muZimbabwe dzese zhinji unotowana dzine zvipomerwa but zvimwe zvachona zvinenge zvisine nechekuita nesu. That's the only way inogona kuita kuti munhu mutema iye mupana waya mwana mudiki zvokuti anga asvika level rekuita mbinga awana mari yacho naimora pai zvakaoma asi maita basa yenyu maita basa nese vanga muri kutya kutaura because kwanga kuchitukwa munhu semunhu kwanga kuchitukwa munhu netutsikidzi twake utwu twanga kuchituka vanhu zvisingaiti uyu ndanga ndiri pa 66,500 followers ndadzoka ndikasvika pa 65,000 and 92 nenyaya yekutukwa unfollow nchinzi une godo nembinga yedu ndikati haiwa unfollow aiwa vachauya one day no problem zvazvinoita manje pasocial media kuunfollow kwaumbokuona minoti wakuona sei because zvine algorithm vanotowedzera ndakaita problem yekuti ndakaitwa pamarestriction mamwe ari kupera manje saka ndosaka haufangi kuona kudonedza kuunfollower anofanga kutokwira ini handitori mu203 ndatoona ndava mu204 izvozvi aramba muchipisa SIS-MELLY ndichagara ndichitoya panapa haiwa maita basa ndichakutiraya kukusenderai even mascreenshots kana muchitombozobata nevanhu vakabirwa mobatwa inini hangu kazhinji handiwanzoda kuidentify location yandiri because munozviziva kuti ukangokarika waita chimistake pasocial media vanhu vanozokutsvaga vachizashandisa location yayo odashigwa gumbo kwese iwu odashigwa garo neputipretoria izvezvi vanhu vanonditi ndinemwe chingwabudisira muchirumu so chekuti haufi wakaundastanda kuti munhu anogara kupi it's not easy because munoona takaita kuti even Veco abatwa uyu kuonekwa location too much musafarira kureleasa malocations enyu muchivhura hombe paFacebook. Hello wandisakidza wena kuri kutla futi SIS MELLY halo kola SIS MELLY handitipe peji nemera kuti followe halo kola say Marista guys say Marista halo kola hello yes taura hello SIS MELLY tikukunzwa ndima yokuKempton Park ndachida kungoti zvangu kumafans aVeco maiti mai yokuKempton Park munonyepa miri iri seiko aiwa mafans here mafamba bo zvakaoma wakandiita benzi SIS MELLY wakandiita benzi wakati hamai vanonyepa wa mastatement avo ari kungochinja ndikaite saskam SIS MELLY nekuti ndinoona munhu ndozomuona futi second time ndotadza kumuziva aiwa tichangovhuma here mamuri right henyu I think emotional yamakaita vanhu vakangotiya kuti komachinja makupenga sei emotional yamakangoita paya but aiwa ndizvozvo saka makona muri kuita nguvai hola SIS MELLY thank you so much SIS MELLY thank you so much maita basa mwari vakukomborerei nerudo rwenyu neefoti yenyu yese yamaita zvese kuburisa mari yenyu muchinobhadhara kuna general shellas thank you so much kuti muri kuenda nguvai mangwana tiri kuenda na 8:45 saka ndopari kunoitwa maaffidavit acho
iri kutangana 9 so na quarter to 9 tinofanira kunge tasvika. All right, that's okay. Wish you all the best. All right, Sis Melly, thank you so much. Kune Ndidone hangu. vaziva magrupu achona awa magrupu kudai awa magrupu akanzi island awo Okay. vasati vaziva budai magrupu awa please munochema mangwana futi Kutaridza magrupu ayo musapinde magurupu. Maiwa mari wangu bhegi wangu achitora aiwa bhegi ranga richitogwa bhegi ranga richendi kuti onai Sis Melly zvandiri kufunga kana ndichakutsvagirai because nhamba dzangu dzimwe dzakarasika saka WhatsApp yachona yeMTN yakabva yabva. Ndine grupu revanhu vane collection vakabirwa mari vese vakazocreata group 1 saka vari mugrupu iroro. I think zvinogona kutova easy vanhu vava vanofanira kuinfomiwa vamhanye kundoripota nyaya dzavo fast. izvozvo saka ndichakusenderai nhasi maybe ndichatira ndikuone ndokusenderai makuseni. Pane munhu wana akanditanga zuro anoratidza kuti ndiyamba mugrupu rimwe naye saka ati ndichataura naye kuti achindipa nhamba achindiisa mugrupu iroro then ndoita screenshot ndokupai nhamo mozotaura nevanhu vacho please vabatsire ndinonzwa tsitsi. Alright, say Marist, aiwa pakanaka Sterek. Thank you very much my brother. Yeah, movata zvakanaka maita basa. Mupinde page renyu mu comment section vanhu va follow. Thank you very much. Sisi movata zvakanaka. God bless you so much. You too my brother. Ati follow vanzvadzi yangu yo guys. Vanzvadzi vanoda kukura ati follow wewe bhuti asikana. Hello Kola. Hello. Zviri sei? Sis Melly muri sei? Mushe kanjani? Zvakaoma vanhu vanonzi vana Veco vakaoma. Ini ndiri kutofona ndiri kugokwe kuZimbabwe. MuZimbabwe but ndiri izvezvi nditori pabasa night duty papa ndikatoti ndotopinda palive. All right. Inini ndakadyirwa mari nevanhu ivava last week chaiyo. Vanhu vapi? Vana Veco na iye aishandisa kuti Prince Masimba manje. Vedu way. Aishandisa kuti Prince Masimba saka aisa mastatus every time and again ekuti ndinoitira vanhu ndotsvagira vanhu mabasa kuIreland. Yainyanya Ireland, Poland neRomania neDubai. neDubai neUSA. Anditi but paWhatsApp profile yake manje iripo haisi ine pane mukadzi neface hazvisiri izvo manje. But iye aizviti Masimba ndobva ndatoinda kuWhatsApp kwake ndobva ndatanga kutaura naye zvikanzi chitumirai mari tinoita mastages pekutanga hanzi mari yangu yese 23,000 rands. Iri 23,000 rands zvikanzi motanga kuisa ma8,000 rands toita stage by stage. Ndobva ndatomuti tiri kuda kutoenda kuIreland nemurume wangu neimwe shamwari yangu handiti tiri 3 zvikanzi chiisa $800 kamaisa $800 motumira maCV enyu tototanga kutoita process 2 weeks motoenda pamainterviews. Next week by January me matova kuIreland matoenda. Anoti kubhilivhisa kwete zvekutamba. Ndobva ndati saka mari ndoisa paaccount yani zvikanzi isai paaccount yakanzi Prince Masimba FNB. Account yachona account number yachona i631168808651 ndo account FNB kuSouth ndobva South Africa ndeye South Africa. Ndikati ndikuenda kumesina zvinoita here ndobva zoti isai pane munhu anondisira mari ikoko kuZimbabwe ecocash number but anenge akalinda futi netai Bulawayo because akambondipa nhamba dzetai Bulawayo ndobva tai inonzi tai so ndechi inoita zvekutumira maybe maEFT wawawa marandi chichikoro ndobva dzemumwe munhu wekuzvishavane nhamba dzacho ndinadzo ndobva ndasitanga kuisa mari yangu $400 pekutanga. Ndobva this last week it was on Chico ndobva ndazoisa balance ye400 yanga yasara to make it $800. Last week zvandiri kutaura izvi. Then kubva ipapo ndanga ndakumufonera handisi ndakumufonera anga sisadairi foni hachapinduri mamessages hachaite sei ndobva Monday last week iyo ndobva ndamusendera zvikanzi sorry sisi ndanga ndisiri online time yese ndokufonera 8 p.m. 8 p.m. iye anga asingabatiki but ini nditori nevoice note pane yamakaisa last live yamanga muri last week muchitaura naye exactly ndo voice rake. Voice note yake nditori naitaura andisendera audio but i1 even paWhatsApp call pandaita naye
exactly voice ndiro chairo problem iri kuitika manje izi imimi muri kuZimbabwe hani muri kuona Nobody- ugokwe nemamutori kuno kuizvo zvimangwana makuseni makananga papolice station kuitira kuti azive vanhu vake handimaona mungopuhwa mari shamwa dzake dzengobatana navanashera ziva ava votobatanidza mari vabhadhare vanhu mari dzacho $400 ekupedzisira ndakatoita $400 yakatoitwa zvakaoma ye$400 itoripo proof of payment haachataure newe iko zvinezvi mamessages anga achingodhilivha but haakupindure haite sei nezuro manje ndobva aenda kustatus kwake kwakunoisa yekuti IELTS lessons achinja manje achaiti zvekutsvagira vanhu mabasa akuda kuita zveIELTS nezuro namba yachenoti zvakaoma vediwe namba yake monati tikatora nhamba dzese dzine vanhu vese ka tikadziposta pakapa ndokudzai pane kuda vanhu vakawandisa nokuti vanhu vakawanda ibeti vane manhamba siwa aiaprochwa nemanhamba siwayo namba yake plus 27 mirai tione yekusouth africa yatinayo panapa plus 27 78 mirai inde panhamba yacho yeseitoni zvakaoma uyu munhu akaoma uyu ende anenge akatora mari dzevanhu vakawanda pari zviro zvelast week anenge akasvika ma5000 chaipo hei vachikomenda kuti haasi tsotsi hasi chimunenge usina kubirwa vanhu vanenge vasina kubirwa vanhu vaya vanenge vasingazivi vasina kubirwa vanozivei yekuniseri kuti chii plus 27 haisi yandinayo plus 2783 440 anenge akato achitoshandira vanhu ava vanenge vakawanda vaisindicate aiwa kuve syndicate but zvakaoma mani ipapa pandinobva ndatomboti bamukuru vangu chimbomufonera itione kuti hadairi foni vari kuSouth Africa but anga singadairi asi inotoringa yaitoringa but haidairwi dzokoro ndandati ndifone direct kugara zviya haipindi ipapa nezuro akatoisa status yekunhingina yemalessons eIELTS nezuro vakomana vari kutsvaga nebhegi zveshuwa vari kutsvaga bhegi saka iri kubasa kupi izvozvi kugokwe pahospital okay allright zvakaoma zvino kuchipatara kuku hamuna kana apron kana uniform munoshanda nehembe dzenyu kubva musizeni okay munobva kutheatre allright hei mirai tione kana sezvo muri kuZimbabwe akabuda andika akabuda mirai ndichatrai kugadzira chigurupu zvakanaka ndokuedhai vanhu vari kuZimbabwe imomo toita toona kuti adzosera vanhu vacho mari dzacho ngachitanga panyuva angakudzosera vanhu vese mari mari ngadzose mari dzedu inakasatokumuendera kugoko kunyuchi chaiko mune rekodhingi yenyika pamuguti playere rekodhingi ndenda kutoiplaya kumune imwe foni isai kune imwe foni muplay tinzwe rega ndiitsvage iri kure zvayo rega ndiitsvage ndeye 15 seconds yakatoita iyoyo SIS MELLY pakadai imbomirai Veco ambogara angambogara mukati mari dzawandisa ngambogara mukati agodura vamwe vake. Hello, SIS MELLY. Hi dear, how are you? I'm fine. SIS MELLY in Veco UAE. Ndakabirwa wachi zvititapfadzwa ndiri anzi ndinoitira vanhu for Ireland chichichi, so ndakatongotumira mari through kuZimbabwe nditori nemaproof and then aitotituka nezvinyazi kwatiwanda kudai zvamakawanda naimi vanimi aitotituka zvinyazi zvisingaiti nditori nemaproof. Mira kona tinzwe mira play tinzwe andina mari malinise unless kamtama warehouse ndo ari ndiye
ndiye dzokoro And dzako ndiye dzokoro true ane voice rake. guys dzokoro dzavanhu vamwe dzokoro dza unless kamtama warehouse ndo aripo munochinja masvika muzonochinja masvika kama aiwa ndiye no doubt ndiye hapana kuti voice ndiro rake chairo aiwa chairo ende anongori munhu aiwa ndiro voice rake ndiro munhu ari munhu akamudzidzisa chitoti chika haana yatomudzidzisa nemazvo akamudzidzisa nemazvo ende ari professional munhu akamudzidzisa zvinhu izvozvo ende aiwa haana professional haana hake haasi professional yacho hatiibati zvokudaro nevakomana vanoita zvinhu izvi hauvabati zvokudaro unovabata matambura screenshot yevanhu vanga vachimufonera vamwe vavaitsotsa okutora screenshot ototi vanhu vanga vachinditsvaga vakawanda vanenge vachimufonera izvo vanhu vaivamufonera voice iroro munisendere voice note renyu kuona mubve mandibata kuwhatsapp futi imi vari kuzimbabwe alright ini ndiri kutodawo namba dzenyu sisimeli saka ndichangoforwarda conversation yangu kubva pekutanga kunosvika pandakaguma naye this is wrong guys no this munhu is wrong wamuzimbabwe haanzwi kana tsitsi kana unoziva munhu wekumalauko zviri nani dhani muzimbabweni zveshuwa munhu ari pasouth apa ngasadai wangadzosere vanhu mari guys ndachitonzwa tsitsi nchiti mwana haiwa mamistakes hakuna mistake dzakadai aiwawo guys ndisirewo namba dzangu uyu ari kuda namba dzangu mucomment section uyu ndiani Megan ndisirewo namba dzangu mucomment ndinyorerewo namba mucomment section moya kuseri kandi toita chigrupu chacho totaura naye zviri nani chero akapa mbinjana achidzosera it's okay it's okay handitika Alright, Sis Mary, thank you so much for your help. Mawana namba piwa namba mkomezi ukaenda pa page front page ndio unogona Melissa kana mbere pa front page apa namba zangu zilipo unodzitora guys ndasopera power guys tameni vanhu 6 so far 6 vauya pa live 6 vauya pa live uya ari ku Dubai avari kugokwe ish yeah guys this is not right guys this is not right all right Lucinda all right ndokupa this is not right guys tara chokwadi this is not right guys this is not right guys this is not right munari kugoko kuvakomana aiwa batika anga nai backing with Melissa kati vanhu zvongonyaragwa just like that zvongonyaragwa just because mari ndizo vanenge achiflash achidla namabhiricho hazvishandika guys aiwa kavakite we didn't know kuti kune nyaya dzakadai so kune vanhu vakatodai isati tofunga kuti kudhila nemunhu ndachidhila naye did I know kuti kune vanhu vakawanda kudai ndachiza kuti kune vanhu wobhogurumandira nevanhu vakadai zvitousa tsiga idzi ari kugoko uko maatobva kusejari guys saka inini ndakuenda zvangu guys ko chimbokanda zvemastars guys ambosvika kana pa 6000 zvakaoma timbokende zvemastars naye misho munhu anoita basa kuti asetichadhugwa nezvidhoma guys ndichitsvakirai kuti tivhare nyaya dzakadai chiko chamunoita nemi guys kunge ndichadhugwa nezvidhoma zvichauya usiku izvozvi zvidhoma izvozvi ndakatoisa zvidhoma zvanguwo padhoo kuti zvimire zvakaenda zvidhoma zvavamwe zvichatumigwa pano kuti zvikwizane padhoo ipapa zvangu ndaraisawo padhoo ipapa zvichauyawo zvosangana padhoo apa imbosaiwo masters guys thank you vahlapedza masports izvi thank you bahle thank you very much you weekend thank you Delphine nakuwati wakadhakwa unozoyawo buda musaga kangobuda musaga ndokudonedza thank you guys thank you very much my sisters thank you very much thank you David yes naku right Sis Mary thank you so much nebasa ramuri kuita you're doing a good job
chaizvo chaizvo kona ina chida kungobvunza kuti vamuri kuti general ndo vaiti vakasika mwana naKC asi havana kutaura iko kulive yavo yavaibvunzwa mubvunzo havana vakataura here kuti vakadzoserwa mari havana kutaura nditi havana kuti vanhu vakadzoserwa 16,000 kukasara 6,000 after live iyoyo maipedza inini handika musikana uyo anonzi chicha I think was watching the life then ndobva apa vamwe mai screenshot tinayo screenshot iyoyo yemari ndibva isatozomubvunza tikati kwaiwo ukadzoserwa mari siti kuti vanombopa kana sendi ko uchaudziva kuti wakapiwa mari yako akadzoserwa 16,000 tine screenshot. My God. But she didn't mention that. So ndikufunga kuti mai vanga vacho vari kunzanga navo ka mai vainzanga navo ka vanenge ndo vakasova vakabhadhira mari havana kutopiwa mari havana kutoziva kuti munhu akadzoserwa 16,000 inga zvakatooma neinga matsotsi acho akuya in different forms. Yes. Zvakadzoserwa 16,000 akutodza kuti havana kupiwa kana sendi paipa yashuwa vanhu vakatopisa OKC but chokwadi pakadzoserwa 16,000 akadzoserwa nona zvanhu zvatiroita tinoita saka mai vaiva vakasiposa mari vanenge vasina kutoudzwa kunzi ndakazopiwa mari vangonzi mari yakadyiwa naKC tinotomukayo screenshot yekubhenki yakadzoserwa 16 tikatomubvunza abva kunikikiri kokoko aiwa minshoko iwe pano ndipe 250 yangu iwe Shelas ndipe 250 yangu kana uri pano ndipe 250 yangu syndicate yacho ine magona mavabata ndipe 250 yangu ndipe 250 yangu sisi vekugokwe ngavauye kuinbox tinovabatsira kuti vawane rega ndipiwe namba ndokupai kuseri mozondipa kuseri aiwa ndozvanachida kungobvunza aiwa thank you SIS MELLY. Alright, thank you. Wanza akataura tatisingazvizivi maybe hatina kuzwa information yakakwana admin maite henyu for the clarity thank you tatisingazivi kuti vakataura kudaro tatisingazivi Shelton iwewe Shelton ndikuda 250 yangu ndikuda 250 yangu ndikuda 250 yangu tazoti wakataura ndizvozvo but I want my 250 kusora nezuro 250 rands was deposited into your account iwewe andika yawakadeposita account chitwa munhu akapindura kuti kwai slot kune slot yari kupiwa mangwana but no slot came mukabva manyarara kuti zi saka handisi kuziva kuti 250 yamakatora hauna chawakataura mari yacho iri kupi. Where is the money and where is the slot? And the slot right hands kune slot iri kuitwa kune slot inenge riko kupi slot uyapa children nga uyapa yes edha ndikuda uka 250 yangu ka yakadepositwa muaccount mako iwewe ukati iwewe munhu wako whoever anodaira phone akati tapiwa slot ishi screenshot ishi hold on vari kumbofona bomirai iyi yakaiswa muaccount mako ishi 250 rands yaiswa muaccount mako pane number yakaya noted your appointment slotted for 10 a.m. Tomorrow musikana wangu akati okay akazokuti good morning akafona na 9:43 akafona na 10:07 nothing till today hapana chakaitika so I want to know kuti what really happened because takapiwa number yako account number dzako iwe ishi account ishi yeku Standard Bank ishi shoti yangu ichinzi mari kuya kwauri ndiwe lingi rekugadzira mapepa MSA but nothing happened ukati slot na 10 but you never went came back 10 zakadarika hameno chi chakaitika. Problem yenyu SIS MELLY is that you don't want to verify issues first musati mayapa live and it's very sad. It makes you a very bad person because muneka mweka kuakira kasiri right. Iwe shamari usandidza kuti kuakira pamari yangu imari yangu usanditaurira kuti kuakira Shelton because handihakiri pamari yangu ende ukitaura kuti handiwo ndifa kuti ndi-understanda chii ndino-understanda chii wakati slot na 10 dzakadarika. Hello, let me respond to you. Mune dzungu risina basa SIS MELLY. Iwe ndione dzungu iwe tifamisa zvifesi rengerani ipu ndione dzungu iwewe une dzungu iwewe Shelton ndione dzungu uri kuba mari dzevanhu uri kutora mari dzevanhu woti hanzi izvo munofanirwa kuaverifya makataura kuti kune musikana wangu uyu slot mangwana na 10 ndozvamakataura 10 yazuro akafona hamuna kudayira tikapfuudza dhei rese nhati tiri mune rimwe dhei saka waida kuti tibvunze chii anonzi
Autodzivi kuti vaitaura nani. Aiwa anonzani musikana akabvisa mari zita rake. Anonzi Masli. All right. Chinzwa SIS MELLY, with all due respect. Aiwa patatanga kuti hangu mune dzimwe majokes eda kutoita nemi, but it's fine. Wakava mari yangu. Zvemajokes mbomira. Mbomira zvemajokes. Chimira. Ngatitaure nyaya. Ndipei nguva ndikupindure izvi. Inzwa SIS MELLY. Zvinoita kana vanhu vachinge vaita ma-appointments, I don't even hide it. Appointments are paid for, and it's 250 rand. So what then happens is that if a person pays for appointment, we encourage them to send the proof of payment to an 071 number, which is my office number, right? Now, what they do is they are given an opportunity. They are told, actually, they would be called at a certain period of time. And at most, some of the appointments that we make, and say, for instance, ndikati na 10, ndogona pamwe ndatangira kukoti na 9, and koti yayo bva yanonoka. And so I end up then doing my appointments iwayo after court around past 3 or 4 or 5, or even the next day. So we always have a situation yekuti vanhu vanenge vaine maslots ava vapiwa, and they are not necessarily consulted on the very same time. But we always, my PA always inform them kuti either general vanonoka kubva mukoti kana kuti pandinodzoka kubva kukoti ndinogona kunge ndiri kuoffice ndosvika kune maclients akatomira, handiti. But then all these people are consulted according to their order of them having come pama-appointments. Senge nhasi ndabuda muoffice, handiti ma-appointments ese ezuva rese kubvira makusera atanga na10 to 3, handiti ndazotanga kumaita na5 ndikabuda muoffice na20 past 8. You know, and I apologize to people that I would have called. But no, I know you were waiting for my call for the whole day. But the thing is, I was busy in court. I also then had clients that were in person in the office, and I couldn't have let these people sit the cheetah phone. And then imimi ndazotanga kudila nemi izvozvizvi pa phone, and I consult. So that's what we do. So I understand vanhu vanoti vanogona kunge vanonokerwa. It's understandable and it's frustrating. But no one is I understand inzwa izve SIS MELLY. Munhu anenge akamirira, handiti muri kuona, and sometimes it's also an emergency, muri kuona. But however, at the end of the day, we end up consulting, and we cannot say that ngatiregedzei kubatsira munhu ari kagara muoffice because atori paoffice izvozvi, and we need to call somebody. We always use the order of how they come. But mukanzwa munhu anoti anzi munhu haana iye anonzi Maslin uya, will be surprised kuti anonzi Maslin, because if I had my book rema-consultations nhasika kana akabhadhara nezuro, it's not possible, because today I dealt with everyone who has been in the waiting for consultations. Screenshot anenda kutaridza here. Screenshot ndakutaridza. Screenshot ndakutaridza. Tera unzwe chiyangwa. Screenshot ndakutaridza. Iwewe munhu auya handiti ati ndiri kuda kuita consultation, ndinoda kugadzika mapepa matibhadhara consultation, handiti anzi account number, akandirwa account number yako ine zita rako, handiti aisa mari abva angosendera message yekunzi slot yenyu mangwana na10, handiti abvunza kuti slot yangu mangwana na10 kupi, how hapana kudanirwa. Ndikabva ndamutiriri aiwa chimbomira ndipedze mira, ndikati chimbomira pamwe since achakudayira pamwe ari busy namwe vanhu ngatiswere day rakadarika hapana chauya. Slot yanzi 10 anje nezuro ndeyanga 10 yachona nezuro 10 yasvika hapana. Mwana akafona makuseni akafona kuva past 10 hapana akabata. Ndikati mira pamwe achafona the whole day kusvikira patiri panapa, no one conducted here, no one akafona hapana, mari yakatogwa. Saka sinzwa tikupindurei from the onset kaSIS MELLY, handiti kana munhu achinge audzwanzi achafonderwa na10, I've said it very clearly kuti kana ukanzi uchafonderwa na10, handiti, and you don't get a call at that specific, because remember kaSIS MELLY, I am not doing this thing full time, and our clients know that. Ndinoshanda kucourt, ndinoshanda mamwe mabasa kumaprison. There's a lot of things that I do. And then all our clients, we inform them on exactly
what they need to do. We And we don't have any information. No saka ndawe yanchipenga. And we don't, there is no information. What I see that is the Shelton, that is the iwewe miki yakuna na Veco mukudira kapi wewe. kana musina information handiti, because right now what you are actually saying, kana munhu wamataura, because nhasi andambotaura nemunhu anonzi Maslin, you probably find out is why you probably find out and you'd be surprised kuti kana ari munhu akaita payment yake zuru, and it of the people that I've spoken to nhasi wese, I can even show you a panandi chinyora ma consultation esenhasi. I only have got 3 numbers ndaenda ku voicemail, 3 numbers, because ndofona ma direct calls. What they do is on our office line they communicate on WhatsApp, and it, but in ndofona ma direct calls because I use my contract line. Only 3 numbers, not 2 numbers that went on voicemail. Imwe yanga ichifona ndachifona isingadairwe. There was 1 number which was not being answered, a 072 number. Then there are 2 calls that went on voicemail, and I understand that people could have been at work. And where 072 azinga akuritena makondiri busy with some other consultation at the very same time. And so these things happen. Vanhu vanogona kuti ndakabhadhara mari yangu nezuro, ukamufonera pamwe anoshanda murestaurant, pamwe anoshanda pamwe mubar, pamwe anoshanda pasingabatike phone. We always understand these things, and we always say kana you was on a missed call, and it return your call and say ndava convenient kuti ndaure panguva dzakati. And it plus in any case imimi kana muri mapimira 250 rand, message iyo iyaya inouya in account number yangu iri very clear iyo iyaya kuti consultation fees are non-refundable. Zvakatonyorwa pamessage iyoyo. So they are non-refundable. Saka uri kuti ndaichawa 250 yangu nokuti wakanyora kuti kwanzi consultation is non-refundable. Yes. Usati watobhadhara unokutanga wavereka pakanzi non-refundable. Kuroti kana usingade kuita. Saka usati 250 yangu here nokuti chipepa chinhu chako chakanyorwa kunzi non-refundable. Yes. Yes. You can do what you want. All right. Then it's address is what is meant. Address whoever told you pa phone call yamakaita group call kuti vanhu vakuuya kuzokureporterai vakunyeberai, because when I was on the live ya Sisiru na Sisketina, the people that came to you lied to you, and it's bad for people to lie to you. Atikutara zvemalaivhenye makaita kwamakaita iwewe. Andi iwewe wakapiwa mari Shelton, iwewe wakapiwa, all right. Wakapiwa mari, mira Shelton. Wakapiwa mari. Kupindura inini boss mataura wakandura kupindura kaini, ndakupindurawo. Wakapiwa mari iwewe, refund. Mira Shelton ndiko kubvunza mubvunzo. Ndakanyamba uchitaura. Ndakanyamba uchitaura uri 1. Ndakanyamba uchitaura uri 1. Uchitaura uri 1. That Chichi gave me money. Vanhu vakakunyeberai imimi mune wakapiwa mari. Mira kana wakataura kuti wakapiwa mari, ndakandibvunze Shelton, ndakandikubvunze. I want to respond because mirai zvamataura kudhara ndandiripo palive penyu muchitaura all that nonsense ndandiripo. Ndakubvunze mubvunzo, ndandikubvunze wakapiwa mari iwewe. Wakapiwa mari iwewe. Wakati kutiudza ini ndikuchimbereka kuti ndapiwa mari sisipeni. Did you tell me kuti wakapiwa mari iwewe? Did you tell me kuti wakapiwa mari? You know about it. You know about it. You know about it. Why you are protecting Chichi? But why are you protecting Chichi? Why are you protecting Chichi? You bully people. Why are you protecting Chichi? Shelton yaitifi iwewe uri mbavha. Shelton uri mbavha iwewe. Vanhu vakutema uri kubira vanhu pasocial media nenyaya dzemapayment. Uri kubira vanhu pasocial media nenyaya dzemapayment nenyaya dzechii. Anditi anoblokewa pakuti kudii. You never told me that wakapiwa mari, but wakataura kanzi zvisina vakandizosa kuna Chichi. Vanhu vaura kutaura iwewe. Uri mbavha Shelton, utori mbavha. Uri mbavha Shelton. Utori mbavha dzoka. Uri mbavha Shelton. Uri kubira vanhu iwewe pari panapa all in the name of my asylum. Iwewe dzoka utiudze kuti connection yako naVeco iri pai. Dzoka utiudze connection uri mbavha. Unofunga kuti ndionobhula vanhu uri 1. Kana wakapiwa mari iwewe hauna kundiudza. You never told me nini samunhu akakubatsira wauri kutaura kanzi ainesana naKC wacho. Why didn't you come back to me and say sisimeni ndapiwa mari? What does stop protect Chichi? Ini ndaigona naChichi vacho. Ini ndaigona Chichi vacho nenyaya kuti upiwe mari yako iwewe. Handisei ndakuti indakubasa iwewe. Did you tell me kuti ndakapiwa mari? Wakandiudza iwewe.
Did you tell me? Kutoka piwa mariwo. Did you tell me? Did you tell me? Right now we are after Chichi. Trying to protect Chichi and trying to protect her. It's still that man. Zemwana with Zakatorwa. Do you know what is happening right now, Kumasuri? Guys, the shelter, General Shelton Chiangwa Impava. Mpava yekupedzisira. Impava, murukubirwa mari all in the name of asylum. Shelton ashande ku home office, guys. General avashande ku home office. Itori mpava zvaya muchansa. Rikudla mari dzevani pa Port Elizabeth apa. General akudla mari dzevani pa Port Elizabeth apa. The reason is syndicate. Nana Veco. The reason why takapiwa number yake. It's a syndicate. It's syndicate. Hasi lawyer ukuita senda unata lawyer reko ranicha lawyer ukuita say anta lawyer weko Shelton anta lawyer Shelton ndakufamba naye every day ndichita live dza Shelton every day Shelton abira vanhu mari vese vakatorwa mari dzema asylum uyai mese guys mese makatorwa mari dzema asylum uyai What sis Melly ndokumbirawo namba dzeWhatsApp dzakapinwa idzo mese vakatorwa mari dzema asylum naShelton uyai mese uyai mese vakatorwa mari na uyo uyai mese makatorwa mari in the name of asylum mawaiver naShelton guys toda kufamba naShelton impava Shelton uyai ndinoda kufamba naye daily ndinenge ndine live yake daily ndinenge ndine live yake impava munhu uyu impava munhu uyu tori pava chachai Shelton impava kungorarama nelaki murume ane zidumbu rakadai unorarama nelaki kurarama nelaki dzekudla mari dzevanhu unorarama nekudla mari dzevanhu Shelton uyai ndikukuedzai uyai kurarama nelaki dumbu rekukura sadza raunenge uchidla remari dzavanhu mari dzevanhu hendoita zvakawanda ini hendoita zvii zvaunoita what do you do unoita aida brita court ndokuita zvinhu zvakawanda uri chansa just same time chansa hazvirambidzwe but don't lie 250 rand vande bush tora 250 yacho but uri mbavha ndochokwadi toda kuona vanhu vakamboitira maasylum akabuda ngavaye vatauri sorry kola budai mudzoki anenge usina kupinda budai mudzoki uri mbavha haidia SIS MELLY muri sei? yes kuri sei Ndiripo uyo Shelton uyo akambouya pane paakambouya kuno kuCape Town ndobva abhuka mheno imwe zvai zvavaita zvokuti aiuya vaine mameetings avo varonga mameetings ekuti vanhu vaitirwe mapepa eudidiwe ndobva auya mhenenge amuchimurememba paakambotanza akidnepwa so chijuta achivhara mabura ake kuCape Town kuA exactly yeah. aigara pahotera pandaishanda achitonditi sistrani zvamaona musaudze vanhu saka iguruvha ndikamubvunza ndikati zvii zvacho zvandaona hanzi musaudze vanhu because akauya angori scraft up zvikanzi sister zvamaona musatauri ndikati izvi hazvineneni saka iguruvha hanzi zvamaona musataura wamaonei zvandaona handizi kuti aida kuedzotaura kuti chii kuti aida kuedzotaura kuti nditi paari kugara here kana kuti zvekukidnepwa kwake here I don't know zvikati zvamaona taiziva kuti it was all fake mani zvezve taiziva kuti it was fake bakaita madzi akachida kupiwa mari nevanhu aitsvaga mari kuvanhu Shelton aitsvaga mari kuvanhu anongodya imari dzanongodya kamari dzemarema dzanenge achidya anyway iri bhuna donguti akauya pahotera pandaishanda ndichishanda manheru akati hasitrani zvamaona musataura ndikandotaura kupikwa ndichiti kudii saka hai matsotsi ayo matsotsi ngavanhu this time tinaye chimuti chiri kwake this time chimuti chiri kwako this time une dzungu sereki uchimisa zidumbu isade kuenda kujimu sinoita mwarume kuchinofamba patreadmill uri busy kutedzana nemasadza uchidya masadza uchitora mari dzavanhu uchidya masadza Shelton iwewe unoshandepi iwe kuti akukoti kuinterpreta kukoti kwaunoenda nemadays uko unotadzira zvinhu zvakawanda tipe wakamboitira ani asylum iwewe wakamboitira ani vanhu vakachema nenyaya dzemaasylum newewo vanhu vakachema nenyaya dzemaasylum newoko anyway boss man ora ichiri bodya kutofamba newe zvokutodaro Shelton wakapusa stereki akutofamba newe zvokutodaro chaona zvako mhepo dzatotanga kutosumuka January November unoziva chakusumukira chaona zvako alokola
Sisimari muri sei? Mushe kuti sei? Shelton ndogara kuno kuPE Zimbabwe. Rogara mutaundi umu. Shelton zvaanoita Sisimeli anoenda pane maZimbabweans okwenyera mapurisa. Akwenyera mapurisa kuti Oenda ndokumirira nekusenti. ndokumirira kukoti achibhadharisa vanhu mari. Anogara achipromisa kuti uchafa iwewe muno. KuCape Town akatombonzi kuCape Town achida kukuona kunoperera ikoko Zimbabwe iri rochitedza kumafarms kwese uko Zimbabwe arishande bairi kana riri kunzi office mazuva apirembodzi ngati ndibhadharire office arishande Zimbabwe arogara mutauni umu. Muchaziva madhesi atakamboya tichitaura nyaya yapeko uya wezvikoro zvake zvemabhogazi schools izvi wokuPort Elizabeth wamuziva achiuya achimizika achimisa zidumbu achisapota mbavha vanhu achichema nevana vavo kuzvikoroko achisapota mbavha ini ndozvita mbavha kadzinosapotana Sisimeli ashandi pamunhu Shelton Zimbabwe ashandi tori gandanga mira uone Shelton ashandi anobira vanhu maasilamu hanzi handikupa apurana maasilamu anobira vanhu ma350 kuyeko kukoti kukonyera Sisimeli Shelton makanzwa kunzi afaka aureswa nevanhu bhosi anokonyera mapurisa kuti ndiye munosunga vanhu vari pabasa. Shelton ushu munoziva kuPort Elizabeth kunoga kunyanya kufambiwa mapurisa stereka but Shelton anotaka kandi anenge anjomba here anokwenyera mapurisa Shelton Zimbabwe. Ndakambobayiwe Shelton ndipe hwani munhu akamboti ndakabigwa naSisimeli ndipe hwani anoti ndakabigwa naSisimeli vanouya rambai muchitaura zvezvo vari kuuya vari kuuya vachikuudzai vari kuuya chapamba naye musiye ndoda kuti anotsvaga vanhu vanoti ndakabigwa nameli uye navo ndinati mukanze vese vanoti ndakambobigwa nameli uvaunganze vese uye navo handii zvine mari dzokubira vanhu imbavha yekutomuziva makangobvunza pagurupu rakanzi Port Elizabeth makangoti Shelton imbavha imwana nyaya dzakatina toda kudzizvozvomura tinadzo Zimbabwe iri Zimbabwe remakoko hariende kubasa loya wokwani ndiloya wokwani loya wokupi ane mapepa Zimbabwe roswa mutaunu umu andanomiririgwa nero ridhudhunu hamtuna iro riri kukoti ndiani simokonyera vanhu varidzi kuti mapurisa osunga vanhu oti andokumirira kukoti kutsvaga mari anotorama neungwavhu anototsadzisa handisi mutsvene but handibi hakuna anombouya akamira kuti ndisivedi wakambondibira kana sendi handisi mutsvene but handibi and handimboraramisa mari dzevanhu Zimbabwe Sisimeli havachauya muchaunzwa zvenyu vachauya hobho muchaunzwa zvenyu rambai makamudzvanya bho Zimbabwe rekurizive ndimbofamba naye ndimbofamba naye thank you call Zimbabwe iri ungatichitokukwata panapa tikati achitotukwatwa ungatoya uchitoti kudomisa maromo kwanzi 250 yakanyorwa kuti non-refundable. What is 250? What is 250? What is 250? Yekuti ungatotaura pavanhu yakatonyorwa kuti 250 basa rekubira vanhu per day unenge wabira vanhu vangani per day ma 250 waya wakauya ari 15 unenge wabira vanhu vangani unenge wabira vanhu vangani kuti iwe Shelton utanga kukwira ndege uchienda kuZimbabwe chibva gore riya imari dzevanhu dzawakatora dzevanhu vawaiunganidza uchitora uchiita zvemapemini zvekuti waindikuita maasylum izvozvizvi uchiunganidza vanhu kunana Joburg woenda kuPretoria oenda kuBrits upi uchitora mari achipinda mahotera achinogara mahotera nemari dzavanhu iwe Shelton iwewe waiziva ndege waigara mahotera waiziva hotera waiziva unogona kuperetera pakanzi hotel uyu kuperetera pakati hotel can you spell hotel dzambaunganidza vanhu kunzi ndikuya kuJoburg mangwana ndiri kuenda kuBrits mangwana ndiri kuya kuCape Town achiita kudzikolekta mai mwana kuCape Town ndiri kuya kuita maasylum manhu makai mune maasylum here une asylum anoda kuvharidzira nyaya yaVeco panapa just because ilink raVeco kuda kuvharidzira nyaya panapa ari kuti kwaikuti unogona kuswera pakati hotel uyu unopagona kuperetera utiudze kuti panonyorwa sei pakanzi hotel unopagona iyo waiziva hotel kwataka nechidumbu ndichiro chidumbu chasina mbukura chakataka kutokura ipapo mai mwana nemari dzevanhu dzakanga achifamba achikolekta ndipotoona achisunda zidumbu kudai ungati munhu ane vana matriplets achisunda zidumbu kudai achidla mai mwana achiita kubuda ziya achidla hauzivi kuti kune cholesterol hauzvizivi kuti kune cholesterol hauzvizivi kuti hai blood inokwira
kuita kunge businessman vakadengedzera mai mwana dengu vachisunda achina nemari dzavanhu nemari dzevanhu kwanza ndondivhino Veco ndionereiwo guys ndionereiwo ndionereiwo kwa ndondivhino Veco isi takanopiwa contact ikoko kwaVeco tapiwa contact kwaVeco ikoko ndo kwatakapiwa contact. Hello Kola. Hi sis Melly. Hi Kola. Ini nangu anozani Shelazi anozani abva Shelazi Shelton nangu handimuzive but musi wakaita live iya yakaitwa kona Loveness here kona naKate akataura zvake kuti akapuwa mari zvokupuwa mari tahozviwa pano ndandisina kupawa ipapo ndatozosviwawo pano tamuchenesa ipapo but pane munhu akatoyo palive ipapo akataura kuti iwewe Shelton utori mbavha achitotaurawo akati imbavha iyoyi kuva mbavha zvakanenge mbavha pane munhu pachitaura pane munhu akatokwira palive iyo achitaura kuti musambomuchenesa imbavha saka aigogodziwa sei kuti abikwa nake si ari mbavha akatonzi imbavha munhu iyeye saka I think umbavha zvakanooneka even pandamuona ipapapa anotooneka kuti imbavha first second yembavha aiwa first second yachidzimuna masendeke mari yavo iyo 250 yeconsultation regai anodla sadza mangwana haana sadza kumba kwake regai anodla sadza handi haana sadza regai anodla sadza ndiwe sadza ndiwe sadza regai anodla sadza aiwa angowanza zvake ngaangopa kungoita zvinhu zviri straight kunoita seiko zvacho zvakaoma thank you very much Paul inodla sadza nemari yacho chinda unodla nemari iyoyo udla sadza sere kumangwana kana uite live uchidla sadza iroro utaura kuti ndikudla sadza kukwai ed unoda kuedwa chindeti kwaunoenda ipeji rako rinoda kuedwa zvakaoma mirai kana ndiri palive ndadzoka wadzoka SIS MELLY inzwai what I told you handiti was that people lied to you pandakaenda kulive iyo handimuri kunzwisisa people lied to you. I was very clear kutaura ndozvaunobhoera unenge uchida kutaura wega ndikazotega nditaurewo unenge uchikuti mira itaure haundiwa kuti ndipi chance kutaura paplatform pangu nonga ndingazvibvumira izvozvo taura upedzi chataura kana ndati ndinoda kutaura ndotaura alright ndiri kuti inini I made it very clear kuti panyaya yachichi handiti chichi paid me money. I only made a mistake on the figures muri kunzwisisa because a total amount that I paid chichi was 24,000 rand, right? Chichi first payment yaakaita kwandiri was 12,000. Azonzwa kuti ndoda kuya ndikakuudzai you know about it. Hauna Shelton. Hauna unduza. Hauna. Inzwai. Hauna. Inzwai. It's easy to say handira kukutaurira and people will be but you know about it. No, I don't know. I don't know because denda iziva Sheltonika denda iziva ngo musi wakauya KC tichani live ya KC pakauya KC achiti mandi kunifonera ndakatotaka kutopisana nenyaya yako chiti ko Maria Shelton yakakupa yeni ikiri iri kupi vanhu vaisana ivepo vesa denda iziva takapa mara ndaibo kupisana naye SIS MELLY. Hello Kola. SIS MELLY. Kola. SIS MELLY. Yes Kola. Ava general vesadza ngavambomira kuvhara nenyaya yekesi ngavatiudze nyaya yaVeco iri paground. Thank you. Ko inzwa izve inini Veco ndomuziro paFacebook just like everybody andizivi kuti sei vanhu vakuti ndoziyana naVeco. The reason why achakudedzera panapa ndeyaVeco. The reason why is musikana uyu kuti asvike kwauri iwewe kuti asvike kwauri iwewe takapinzi naVeco. Everything tinazvo zvese in black and white. Veco akati mirai ndikupei contact dzevanhu vandinoshanda navo vakugadzirire mapepa handika then mozouya kwandiri so ndiye akupa musikana uyu contact dzako iwewe. Alright, you should have mentioned kuti munhu wamuri kutaura nezvake munhu akarefewa naVeco because ndinotori nemachats acho emunhu iyeye andimuzive Veco ndomuzira paFacebook just like everybody else. There was a lady anogara kuZimbabwe muri kunzwisisa
anogara kuZimbabwe. She's based in Zimbabwe, mukadzi uyu or musikana uyu. I think 2 days ago, 3 or 4 days ago, akandisendera message. Akandisendera ndoda kukuudzai munhu wandoziva akandiudza nezvekuti Veco. 3 days or 4 days ago, akandisendera message anditi achinditi arida kuapply mapepa, arida kuitirwa visa rekuenda somewhere. Animukunzwisisa. This person said that, but akaudzwa kunzi you need to have legal stay in the country. But inini handiite mapepa emuno South Africa. I am now going to give you a contact yemunhu anogona kukubatsira about that. And now this person came to me, akandifonera, I think ndinenda kutyoro kwemwanere or something. Ndobva handiti ndapiwa nhamba dzenyu naVeco. Ndakatoshamisika because I've never entered into a working arrangement naVeco. Muri kunzwisisa? Akanditi ndapiwa nhamba dzenyu naVeco. It was on a message, not on a call. Akatanga ndifona ndikati ndiri busy endaipa WhatsApp. Apa senda message ndapiwa nhamba dzenyu naVeco. Ndoda kuti mundibatsirewo process yandoda kuitirwa naye yanzi inoda munhu ane legal stay munyika. Ndikati you see andigone kutaura nemi about everything, that options that you have for you to be legal in South Africa. We need to have a consultation where we can give you enough time to talk about your matter. So I'm going to send you details of you getting an appointment with us. Kutaura vanhu vakasiyana Shelton, kutaura vanhu vakatosiyana. That means ndosaka uchiona kuti tiri kubvunza contact. Inini abva tondifonera munin'ina wangu abva tofona. Taurako. Mas. Hello? Yes. So what is ndakataura naVeco tichatsvigisa ndobva Veco anditi unofanira kutaura nepayment. Ati unoda unofanira kutaura nepayment. Akati let me try to get to my guy. That's what he said. Tinazvo in black and white. I sent Mira number. I approached the guy like, hi. Number dzenyu naVeco. Ndakuwa number dzenyu from on immigration. Nabosi wenyu. Ndozvakatoita. Kusera nezuro kwete 4 days ago kusera zuro. Ndandichingoriwo hangu. Andikuona. Kusera nezuro because appointment yakamupa ndiyacheni nezuro. Smelly, but inzwaika ndiye the same person because I even recognize the voice. Muri kunzwisisa? I even recognize the voice. Akandifonera ndisiri pandokwanisa kutaura. Ndokona ngandati 3 days ago anditi but kuri kuswera nezuro. Mistake maybe day 1 day or so. Ndiye munhu wandakataura naye and I remember here. Ndikabva ndatomuti we need to have a proper consultation for us to talk to decide on the best way forward. Machata ako ndinawo awakataura naye. Machata ako akataura naye ndinawo. Munhu akanditi SIS MELLY, munhu akataura nemi mimi akati kwamuri munhu uyu is my guy. Musina kuverify. Aiwa, ana kuti is my guy. If you remember kuti itutu ana kuti is my guy. Remember titakatoshandisika tichiona titopuwa macontacts ako iwewe. Handiona account macontacts ako. Akati zvomira ndikupe number. Handika yelingi rangu revanhu. Akati mchi anzi munhu vanhu vanondishandira akubatsirei. Let me plug you to my guy. Let me plug you to my guy. Even he was being overzealous for nothing because I don't work with him and not any working relationship naye. Namba dzangu dziri public vanhu vasina namba dzangu dziri public. Ndarifewa na boss wako Veco from Diamond what migrated on your message on a call and I got the recording. Aiwa, kana iri koka, like I told you, panguva dzatakata, we never spoke at length. Apana pana imbofana ka accept that Veco is my boss. Veco is my boss, he is not. But he's a person I know and my number is public. Everyone got my number. Munhu wese ane number dzangu, but pane vanhu vasina, number dzangu dziri public. And I remember you, sister, ndichitaura nemi handiti. Ndikakuti inini, for us to have a possible way forward, we need to consult and you need to book an appointment. What I know and admit is that the time which was slotted for you, I now appointment, yes, so I'm not sure we need to go back to your boss and possibly you have
Aiwa, but here is me telling you, his wife, my sister. Here is me telling you, Veco is not my boss, and he is not my boss. And appointment, I acknowledge that it is done at 10. Yes, I don't know, but to be quite honest, your actual name. You are saying you never got a call from me. Zitaunaro why uchida tichari palive zitaunaro iwewe pa wakataura naye zitaunaro aiwa nhasi haunotaura naye because anga asipo nhasi anga haunotaura naye because the whole day she was busy hauna kutaura naye hauna kufonera. But depend my correct names because I know of all the consultations which were there for today. Tell me the correct names that I sent to 071 number office. It's not possible that I found a consult one is who at this time as now not unless the number went on voicemail or was unanswered. And I said I've got nhasi utaura naye hauna because she was busy haunotaura naye zvachose. And there was one number which was going unanswered, and then there were two numbers that went on voicemail. And there were a group of people who were left yesterday and for today. Saka consultation inenge iri yei? Saka hello Sisimeli. Hello Lucinda. Dai Sisimeli kuda kubvunza general chinhu one. Ko Veko akazowana kupi account number yavo yekuti isendwe mari kana vasingashande naye. Ende number 2 musikana ane recording haasi kunyepa. Amaimboya palive muchitaura kuti shiya anonzi aniko general vanozivana naVeko vasingazivane naye. Account number yakabva kwaari account akapiwa neni imi home affairs muri kuvawana kupi mapemiti amuri kugadzirira vanhu musiri muhome affairs ini ndimi muri kubira vanhu ndosaka musiri kuziva kuti ndiani wamuri kutaura naye nechi nechi because dai mamusingabire vanhu amaitadza kuziva munhu akakuisirai mari mwezuro anaye munotadza nei kumuziva. Taura neva ikatete. Number 1, I decided to Home Affairs, and I've never said I work for Home Affairs. Number 2, Number 1, I decided to Home Affairs, and I never said to Home Affairs. Number 2, inini ndinotaura nevanhu vakawanda the whole day because number dzangu ze065 dzitori papage and dzinofonerwa nemunhu wese. Munhu wega anoziva my other numbers dzisingafonerwa nemunhu wese ndisisimeli avo vanonzi wigi ravo. Guys, Mirai, Sismeli, remember, Mirai, let's be honest. Sismeli, you got my other number. And it. If you mention that number, it's my private number, it means you are giving it to the public. It's so wrong. Asa hamunzwirawo tsitsi here vanhu vamune muchitorera ma250 hamunzwiwo tsitsi. Namba yako yandai 1 ichi namba dzacho mira 065 ndoiri papage you told me ko private yaunoti ndinoendei Mirai, Sismeli, you don't need my other number. Makandiedza palive makandiedza on which number? Number ndinongokuedza pamakandiedza pafumo last week makandiedza on which number? Neyoyi. All right, no, that's fine. Inzwaizvi inini ndikuti number dzangu handiti ndine two numbers 065 because it's very public ine munhu wese because iri papage handiti ndine a 060 number which is a private number for family and friends. Mukunzwa handimona. So those are my two numbers only, and 060 ukana watoiwana ka unenge watoipiwa nemunhu wandakapa and munhu iye anotokuudza kuti ndarifewa nanhingi kuti ndaudzwa nanhingi because I decided after my number went so public and everyone called me and contact me vachibvunza nezvemapepa. I need to have another number ine chekuita nezvebasa nefamily and friends.
And I reserve it specifically for that. Maona uyu sisiveda vantu kutaura navava ingana yakupai background yenyaya. The only challenge I'm having now is that you are not giving me the actual name because mazita anga akanyorwa tokusendera kuseri because inini ndiri kuprotectawo musikana wangu from certain zvandiri kumuprotectawo nhamba ndasati tokusendera pawhatsapp. That becomes very unfair because why? Even though I did not speak to her, as I speak to you right now, ndotoziva mazita ese andataura nawo inini nhasi. Kureva kuti zita rake ndinokupa pawhatsapp izvozvi tisangotaure palive chat. But why? Because I can also tell you she can be part of the numbers I tried and they never went through. Or numbers. It was part of the number randafonera nhasi. There's a reason why ndiri kutaura kuti handidi kuti utaure palive. If she's still here, number yake inotangana chi. Aiwa tiudze dzawakatraya. Tiudze dzawakatraya kufona. 067. I want to talk to the lady in Kozed, guys. Vatete mimi musango wakiro nyaya. Nai general asi hamunzwewo tsitsi here hauzoti daroka because yo tinotonega kuda kukuvhunza vanhu 250 hamusi kunzwawo tsitsi apa munhu hamuna kumpa appointment motaura zvonhanzi nenyaya yekuti receipt rakanyorwa kuti no refund. Imi musina kupa munhu appointment notification moda kuti aite sei? yaitirwa mumhepo here consultation yachona pasina notification. Can I not respond to it? Ndiri kuti ininika handisi kutomboramba kuti it is possible, it's a huge possibility kuti munhu anogona kupiwa nguva dzekuti maybe 10 o'clock or 1 o'clock or 3 o'clock. What happens with the nature of our business, SIS-MELLY, with the work of the nature of the business that I do? Ndogona nge ndine ma-appointments maybe 3 at 10 to 12. Ndichisvika kuoffice ndobva ndaudzwa kunzi maybe kune vanhu vasungwa. This becomes more urgent. I need to now rush kuti ndione kuti how best can we assist vanhu vanenge vasungwa. It means my appointments are between 11 and 12 ato affecting. But usually patinozovafonera after 3 or 4 pandaenda gara muoffice inini. We start by apologizing to them. You were expecting your call at 11. But I'm now calling you right now. Is it the right time to talk? Over we can talk. But I was general busy most on the Batamangwan. Saka, it's not very, as soon as you tailor made to 10 o'clock. 10 o'clock. Remember, I'm just one person who's also doing many things. And amongst the many things, kana imi musiri kukwanisa handiti muri kampani here nhaye mukoma ko vanhu kanga vainfomwe kane vamwe vanhu vekampani yenyu ndimega munorana zvese ngwani mamboti mune PA1 inzwa izvi ndozvatiri kutaura kuti tina PA handiti, and we do have an office and all our clients are communicated to our PA handiti. You will discover that probably 1 or 2 nyaya ndataura yekuti it's either it could be a network issue kana kuti munhu anenge ari kubasa achakwanisa kubata foni ari kutravela like matruck drivers anokunanga achidriver abate foni pamwe anenge asenderwa message even pawhatsapp your appointment which was slated for 1 he has now been pushed to 4 but yasendwa pamessage but hapana munhu paanogara akabata whatsapp over awana message. But usually when we end up speaking to them we apologize to them, we tell them the reason tinotowadza reason yakonzeresa kuti tinonoke kuvaconsulta. We always do that. I'm not disputing kuti vanhu vanenge vaine maslots avo dzimwe nguva haitwe time idzodzo. It's because of those obvious reasons dzekuti pamwe ndasvika paoffice handiti ndogona kusvika paoffice pasina kana nyaya yemapepa, pamwe pane nyaya yemunhu ari kutaura kuti adzingwa kubasa anetsana nemurungu. I need to attend to that. Pamwe ndosvika paoffice paine nyaya yekuti munhu adzimirwa foni, I attend to that because it becomes more urgent. Murikuona anofanira kuita first priority because ari kupinza mari mukampani menyu. Munhu anobhadhira mari anofanira kuita first priority because ndiye ari kupinza mari mukampani menyu. Haungati munhu abhadhara mari consultation iye ndoita last option queen nenyaya yekuti hanzi kune munhu adzingwa basa kana kune munhu aita chi dzorei SIS-MELLY mari yavona ipapo ndopanoda kutaura kola ndopanoda kutaura since general muri kuti zvoni imimi mirai wakakola titaurewo mirai titaure ningida kuti sellers since imi muri kuti your time is unpredictable nenyaya yekubasa that's understandable anditi saka why not take mari kuti musatange matora mari dzevanhu
kuda kuita explanation yavesina basa ngavataure kavarukisa mari dzemaaslam nemari 250 ngaidzoke ndozvatiri kuda unoona seutori mari yangu kakanzisiraka uchangochungopisiugwa mari vinango ndango mari iyoyo ka because mari ngaitorwe munhu ngaabhadhare mari aitwa consultation kwete zvekuti munhu anotorerwa mari padhuze pevanouyapo chakavakwatiwa nyuchi kumusana wajaira kuti dhamari dzevanhu vamuri kotara kunyaranzeva uri imbuka yemuruchela idumburidza rematuzi nesadza Thank you. SIS MELLY, with all due respect, and it, I'm very much okay. And I'm every day. Muchindituka, muchidi. I'm not here to disrespect you. And obviously, I might have lost it earlier on. That's not who I am. My jokes name. Through my post, and I always attend to clients and their issues. People who call me with but I do have success stories. This is Superman. I did, and this is and I did. But some will win and some will lose. But we always strive to make sure that our people are attended to. Say a way forward, because what I endeavor or what I push to have is to make sure that our people have their legal stay in the country. And this is Superman who could end at the bigger paper office according to the law. And usually they are referred simply because they've seen the work that we do. I might have that chichi and I lost it. That's not who I am. But in all honesty, did not start today. But I know there might not be people who come here on your live and say, Shelas, Akati Batsira. I have assisted many people. I've touched the life of many people. And sympathy from people. But it's something that I take pride in. I take pride in that. Sister, it's a pity to maramba kutaura zita ravo. Because even though all right, but achitarisa ini ndakatwa futi ndichida kutaura point yangu kuti tidone vamwe vakwire ini ndinoda kuti general handiti iwewe wati you are unpredictable with your time because of work saka why not handeno why not kuti ati vanhu vanongotorwa kunzi alright une consultation why not kuti vanhu vabhadhare after aitwa consultation because akaita vanhu 10 vanenge atorera mari vanhu vari kurova mari still muri kurova mari zvekuti non-refundable he did it on purpose because anogona kungoti alright ndakati it's non-refundable asi vanhu vangani vari kutorera mari and then they are not given number one the location number two oregedza futi kucommunicata kuti saka tozoita rii kune uchitorwa mari yakawanda anyway yatongorohwa nestatement but tidangoita trepedata tidangoita anyway saka ngagayano zvasadza ini ndida kutaura namukoma Shelas ngavauye zvavo ndo vandiri kuda vari kuuya regai ambotaurwa navo tinzwe mirai ngavambouye mukoma Shelas. Alright, mukoma Shelas maswera sei? Taswera sei? Taswera. Ini ndine mibvunzo yangu kwamuri mukoma Shelas. Imimi munoshanda sei nemunhu anonzi Veco? Right. Veco and kana ndichiti handimuziva handiti handitomuziva at a personal level. Munhu wandakatanga kutozivawo paFacebook just like everybody through nyaya dzananyati. I do not even have a business arrangement na Veco. But I have spoken to Veco over the phone and it pama WhatsApp zvongoti zviri sei and it exchange my contacts because remember at one time I commented on his Facebook page and it on nenyaya yema bow ndichiti I want to do a bow for my community CI number. That's where our communication started. So he had my number, which is my private number, and nakana any
business working relationship na Veco. I know Veco the same way that everybody knows him. Alright. Saka inini makatanga kushanda naVeco rini? Alright, kutaura naVeco rini? Kushanda na Veco asana kushanda naye. Alright, Kutaura naye ngatitaure zvekutaura. I think Makatanga last week handiko. yes. Alright. Saka after matumirwa mari imimi 250 mobva mataura nemusikana uyu Veco hanombotaurawo nemeri paakazodzoka achiti chi ndataura nemushandi wenyu haasi kundipindura mameseji angu because musikana akazoti imi musi kupindura akazodzoka kuna bhosi wenyu obva asvikobva atichi mushandi wenyu haasi kundipindura makazombotry Veco achakazombotry here kukukondaktaiwe imimi. Number one, Veco is not my boss. Murikuona kana zvinhu zvaakaudza accordingly nezvatakaudzwa naVeco isusu tiri kungofamba neratakaudzwa naboss V. But I'm here to tell you, I am now here to tell you kuti he is not my boss, neither do I have a working relationship with him. Apana patakatombotaurana zvekuti titange tichitaurana maclients at whatever. Ndakatoshamisika receiving a call from this lady achiti ndarefewa from Diamond migration andimukunzwisisa, but because knowing a person who is now a socialite kind of on Facebook and akuzikanwa anditi kana ndikanzwa kunzi ndarefewa naNdodo ndarefewa naMelly andigone kudismissa munhu iye, but I don't know conversation yaaita naMelly, I don't know conversation yaaita naNdodo. You understand? Ndinobatsira munhu iyeye ndichimuti nekuti arefewa nemunhu andoziya. You understand? So that's what I did. Alright. Saka imimi munhu uyu akauya uyu nezuro ndiye munhu wekutanga here kana kuti munhu wechi25 akarefewa naVeco uyu munhu wechingani kwamuri? She's the only one, and I think she's the only one a few days ago. Yes, she's the only one. Alright. Ko madetails makachinjana pakuita sei pamabank details apa ranga riri business remadetails? Inini nani? naVeco because Veco alright, Veco akakukumbira madetails on madetails akabva kuna Shelton Ndodo. Madetails akabva kuna Shelton. Okay. Right. Sizangu vakandifonera handiti, and I don't know kuti ndakati tied up with what. Ndoba ndavati what you are mentioning handiti, I cannot continue talking to you izvo zvindiri busy tied up with something. We will need to have a proper consultation where your issues and your matters that you want to be assisted on can be addressed. And for that reason, you will now need to book an appointment. You understand? And that's what I did. How do I book an appointment? We are WhatsApp, ndikupe my details on this number. Pamaaudios aminawe imimi ndizvo here zvakanyatsoitika ainyorerana machats ndinawo. Tiri kukumbira kuti mumboti bandavati nini chi bandamutumira mamessages anditi bandamuti mukoma Shelton hold on mirai SIS MELLY vambowerenga mameseji yacho conservation yamakaita timbonzwa padiki pane patoda kungoti titipike takamirira zvedu SIS MELLY vachienda pekutanga peconservation yachoni. Inini pane pandoda kungokugadzisai mukoma Shelton pasystem yenyu yamuri kushandisa yekuti imi muri kumhanya kunoatenda vanhu vasungwa kumajeri muchisiya vanhu vabhuka maconsultation avo. I think you have to employ vamwe vanhu kana business renyu rakura kudai, because muri kunyanya kukoshesa vanhu kumajeri muchisiya vanhu vane maappointment of which munhu anenge atobhadhara mari yake kudhara. Saka amene kana inzwa unzwezve there is no reason why I should not take advice that will improve our work but every other establishment in a mashandiro ayo ainoita and if you have an understanding with your clients, it is always not an issue, but obviously there would be one client anogona nge ari aggrieved asina kufara nemabatiro anenge aitwa, but we always try and address it. You understand? So kuti ndini ndiuye panapa ndoti I can resist advice inobva kuvanhu, no. Advice yese inogona kuuya kuvanhu yakakosha kubva kuvanhu yakakosha to improve the work that we do, but we also akataura kuti ndatumwa ndapiwa neDiamond migration anditi hai handika akanzi tobva anzi pabuda chinobva chiautomatic message here chinobuda paWhatsApp penyu anditi iye ndobva abvunza pati so
must I bring the consultation fee or I can deposit him? And imukabva mati anokwanisa kudeposita handika a consultation fee of 250 and ndobva ati I'll go and deposit and ndobva adeposita. So ndikutasa manhingikire pane zvimwe zvamaizotaurawo muri two zvisiri zvenhingikire zveuyu ndobva mamunyorera imimi kuti ati daisa mari imi mukabva mati it's deposited, we are based in Port Elizabeth and if you are not around consultations are done telephonically, thank you andika ndobva pauya chakanzi thank you for reaching the People's General Foundation for all immigration refugee and andika ndochine mabank details Standard Bank akupuhwa mabank details and ndimaona ndopatakabvunza indobva ndati what is the andiforwardira mai ndikati Shelton Chiangwa because pane zita rakatonzi Shelton Chiangwa ndikati no Shelton Chiangwa I know Shelton ari kukwana pape apa. That's when now I was so interested manje kuti tinyazoziva kuti Shelton ari kupinda apa panyaya sei apa pandobva azonditi pandataura naye papa ndiye munhu anga achinzi boss wangu and stuff like that ndikati tione nhamba ndobva atira kufonerai apa imimi ndobva madecline number then you declined andika call mukamuti ndaona profile picture yepanhingi apo ndaona profile picture yepafoni yamandiratidza iyi muri kuona the number that I'm speaking to that lady haina kunyorwa number yakanzi the general say kuti it is that private number which is not on my page saka maitaura naine private number okay yakapiwa private number naVeco. Yes, number idzodzo ndinodzishare nadzo nevanhu zvisinei nebasa muri kunzwisisa, family, friends and associates or people that I talk to vanoda kuti ndive necommunication navo. And remember Veco ndaida kutaura naye panyaya yebhoo muri kunzwisisa ngatindepapa nikikiri akudza kuti deposita mukabva mati mimi noted akusenderai proof of payment mirai akusenderai proof of payment mukabva mamuti noted your appointment is slotted for 10 a.m. tomorrow andika ndobva iye atiwochi noted saka 10 a.m. yacho chisvika nezuro hapana chakaitika then she send you a message hapana chakaitika akatry kufona hapana chakaitika ndobva ndamuti usachafona kana vasiri kufona chirega maybe ivo vachakufonera back saka hapana azofona back namba yake nezureta kunge yatoblokwa nesuro saka ndakati asi yablokwa yekauti chafamba sei handizivi tichaona vachidayira back kuzosvika nhasi taona apa ndopanga achitry kufona apa akatokuti good morning apa hamuna kudayira kusvikira izvozvi eka SIS MELLY number one kunamba idzodzo 060 is guys andibloke vanhu. I can actually tell you the events of what transpired yesterday kuti ndisazoita ma-appointment a10 muri kuona nezuro mirai guys inzwai izvo ime uchasvika nhasi achinge nhasi panotadza gada vetting because ndatoita payment online yanga chidiwa ndainogona kuapazviziri kuti irimbodza tiri pa88%. saka kusvika kumasikatu kubva munenge yatopedza kusvika pa100% process yacho inenge yaapprove already nosvika manheru ameno paichangosvika vamuvhasa email ndivamwakuitira inini kunoko saka email yake handina basa nayo ndikatoita zvese zvaidiwa pamusara ufa leta saka ndaikaita nezuro manje haina kusenda ameno nhasi ufa leta yavo vaumanaka ndivamwe vari kutopinda izvozvo vari kuZimbabwe wavo yekutanga ndichakukandirewe ndodo uyu yekutanga iyi deposit yekutanga iyi andika 6000 then yechi2 zvakare deposit 6000 titori nemamwe aitoti vanhu kana ndiri kukubatsirai musaende kunogugula munenge muchinogugulire chii kutsvaga kambani iyoyocho because nei ndichikuitirai zvese tinawo maaudio acho inzwa izve inini I don't want to be a part of my discussions enyaya yenyu yamatanga handilangopindura zvatina kuti pinda madiscussions edu tiri kungotaridza vanhu pane iwo chako what you can just do is to keep quiet ongodarika ipapo kana tapedza apa todzoka kwako and give you time to continue. Mukomaselas apa zvakangofanana nekuti magocha omoto wembavha because we are not 100 sure kuti zvamukutaura ichuu saka tikungokumbira kuti mutidzorero 250 yakauya kwamuri because pane kana investigation atanga tichizve hama dzangu munogona kundituka zvenyu
munogona kuenda zvenyu muchitaura zvese zvamunoda kutaura and all that mukanditira live every day and so on. I don't work with Veco. I know Veco just like everybody else on Facebook. Guys. Alright, mukoma sellers muri kudzorera here 250. Then inyaya ye-refund yamuri kutaura ye-250 handiti. We before a person is sent, and the message is very clear. It is fine. You can actually continue muchindituka, muchidi. Saka kuti usinganditewo kungodzosera 250 rand because usingadi kungodzosera 250 rand zvausingadi kungodzosera 250 ndokwausingadi chete ndokuri kugwadza kuti udzose 250 iyoyo chete Smelly handina kuramba ka kubatsira sisi ava muri kunzwisisa. It might have delayed but it is not denial. Every establishment taona nhasi iwe wanonoka usina kuvabata nhasi handiti pazoita munhu wokuhome office azovabatsira ndosaka tiri kuchitipa zvemari notaona usina kupindura pasita munhu avabatsira. You can actually take me to ndosaka ndati I'm giving you my blessings. Rambai muchindituka kuti ndiri mbavha, rambai kana kundisungisa or anything that you want. It is a policy. General, 250 iyoyo ndiyauda kudzosa chete 250 muri kuona kuti SIS MELLY 250 haisi mari yakawanda, but imari yakawanda futi because it comes from a point of huge sacrifice. Muri kunzwisisa? And I respect that when people approach you and vanenge vachitori netrust nezvese zvavanenge vachida kuita. Handisi briefcase operator. Saka motodhizo ipapa kuti ma250 haendeswe kwageneral because munovharwa because chavari kutadzisa kuti vadzore 250 nefomfolo yakaita hapana chaasiri kuda kudzosa 250 chete yakatoyamukochera zvokuti kuti aidzosa kuti chipedzenyaya chega ndikupei 250 ndipeiko kuti ndipe 250 yacho zvati tai zvamoda kuti ndikidzose 250 hazvigoni because kana kambani yese ine maoperatora ainoitaka ine nzira dzayo dzainoparita nemitemo yayo. Mitemo iyoyo haichii because of pressure. Mune problem because you couldn't deliver time. Why makati munhu hanzi 10 o'clock? Sisi veda why I'm saying these things is why Ndodo. The reason why I'm actually saying these things, it's because the reason why I'm actually saying we will not refund, it's because the efforts to reach out to her were not made. It could have been the issue of patatry kufona pamwe phone yava ina kupinda, because remember kuti conversations zetu pa WhatsApp mumwe munhu anogona nge asipo muri kuona saka tika names guys anoita itai muchindituka. It's okay. Consultation fee is non-refundable. Okay, non-refundable, but imimi hamuna kupa munhu service yamaifanira kunge muchimupa service hamuna kumupa. The service delayed. The service delayed. But it is delayed. Who delayed it? Delay ndimi mosa ndenyu imimi. Ndimi munofanira refund because ndimi akakubatika. Ndosaka ndati chi because of that delay, which is not denial, and I am giving you my blessings. Go and tell everyone who cares to listen kuti Shelton Nimbava. And it is upcoming. I'm giving you a content. All the upcoming socialites. There is the content Shelton is giving you as blessings. Kuti tifambe na 365. There is the content. Aramba the 250 yangu. I'm giving you the blessing. Mukoma Shelton ndine mubvunzo kwamuri. Mawaves aya achiri kubuda here. Mawaves achiri kubuda. Maweva. Not waves. Wherever iyoyo ichiri kubuda, ari kubuda here. Yes. Maweva ari kubuda. The only challenge that is happening with Home Affairs right now and vanhu vari kuapply mawaiver and ari kunonoka kubuda. You understand what I'm talking about? So
kana ikanonoka hazvireve kuti yakatadzwa kuitwa. Anditi. Then the other challenge, I've not heard of anyone anoti ane waiver yaka-apply ikabuda yaka-rejectwa. Ukaona inenge yabuda yaka-rejectwa munhu iye anenge akazvitira ega and anenge asina kusatisfy Home Affairs Minister on the reasons why they must be exempted. But mawaiver ka ari kutobuda. If you ask vanhu vakawanda vanobatsira, inini handitoite ma-applications ema-waiver. Ukazwa munhu anoti ndakamubatsira kuti application ye-waiver, I think there are about 2 or 3 and I outsource through the people who does my waiver. Muri kuzwisisa? Ndinototi kana vanhu vauya vachitrust our office ndobva nda-outsource. But my waiver ka ukaita the correct way and you are assisted the right way, even wanga usina ZTP uchishanda pabasa pako pari permanent, you provide the company documents, a very good letter which states clearly why you have got to up, why you need to be exempted. Waiver iri kubuda. Even for my domestic workers chaiwo, murungu wake akanyora kuti mushandi uyu tinomuda, anowirirana nevana vedu, anowirirana nemapetsi edu, tagara naye nguva yakareba, oisa ID yake nema-proof of residence. Even for domestic workers, mawaiver ari kubuda. Ukaona anenge arejectiwa ka, they did not do it the correct way. Alright, tainzwa nyaya mawivi, but mukoma Shelton kachingodzorerai mari yevanhu. Hamusi kuona kuti ndokutotanga kwacho iri, kutotanga kutonjonja kwacho ipapa mukoma nai mukoma Shelton. Ndodo, inzwa izve. Remember green light, kwaita piwa green light. Inzwa izve. Iwewe you were there. Ndambo accused panapa nditi. You were actually there. Kulive kwa Sisi Loveness na Sisketi. Kwandiri kunzi ndakatanga ndatombodzwa ndakatuka Sisi Melly and yet andambovatuka. Everything that was said there. So inini ndiri kuti kune vanhu ka, people are free. Sasa kutaura zvemalive kumbe kumalive zvekumazita kumalive kumwe. Ngatitaure zvepano zvauri kubvudziwa apa kuti iwewe zvakanhamba dzevana. Naitela amunomboshanda naSisi Melly ere before. Kushanda chite. Kushanda chite. Sisi Melly nyararai. Shellers amunomboshanda ere naSisi Melly before. Kushanda tichitei? Atina kushanda tei. Basa, any job. Whatever. Is why let me Ndodo. A conversation about me and Sisi Melly, it's something that I'm not even prepared to share. Sisi Melly munhu andotaura zvisine nenyaya dzemapepa kuseruku. Saka I can't come here and talk about my relationship with Sisi Melly. You want to conversation that spans from a long time ago, and I can't come here and say this is what Sisi Melly did to me. And we can't. It's something that it is very private between me and her. Alright, aiwa since ndaona hangu respect kuti iripo pana Sisi Melly, but wonawo ka Sisi Melly vedwe wona bvudzira kana iri ava vasi kuzoiwana ngavaende kunoita live every day. Company ine mutembo wayo ngavaende kunotaura kuti company yaShellers ine mbavha inobira vanhu yakatiyo haisi kuita fund. Ngavazviite ndisisi vangu ndiri kuvapa mablessings. She must do it every day. Ndaadressa maissues ese manga muchibvunza, and musikana uyu it's not like I don't even know her. Ndotomuziva anditi what must have happened, and ndanyatsotaura clearly kuti when I tried to call everyone ndabuda muofisi na8 nhasi ndine manumbers 2 asina kuita through and ndine number 1 yanga isingadayirwe. It could be of those people, and inini handigona kuti vanhu ava nekuti havana kudaira mafoni saka havachabatsirwa. No, I understand kuti vanogona kunge vari pabasa, vanogona kunge foni iri kure, and nguva dzeshe dzadziri mapasi 7 pamwe anenge ari busy, pamwe ari kugeza. Anyway, imi mamutaneka kuchema mukoma Shelers, just prepare yourself chingotenga mapisi akawanda chingogara muchatoita stress ende muchatoslima kwete zvekutamba, because haakana taakutofamba anything chine chekuita nemari, we are not joking. Saka mototenga mapisi akawanda ekutoti muchatomboti pachachemwa chaiko kuchemwa kwete zvekutamba zviya. Ndinodanirwa nesekretary yageneral, handina kana secretary yake kana 1 yandoziva pamberi pamwari chaipo kana 1 secretary yake ndotoziva. Asi zuro pandakaita game titumira mari guys ka ndakanga ndakazvipira because ndaida kutsvaga mari, saka ndaichiziva kuti inogona kutonyura kana kuti ndakazvipira because ndaida kutsvaga chokwadi.
hani muri kuona plus ndikatarisa kuti 250 ari kuramba nayo ka ndadomuhwira tsitsi then 250 mapaunzi mangani ari kuramba ne250 imari haisi penipaunzi mashela zvacho havano respect because dai vaziva kuti ndo zvazviripo ifanira kudzorora saka pachatombochemwa zvokuti pari kutoda matishu chaiwo chaiwo pacharira ekuri pachachemwa shelazi mucharira pachatombochemwa anyway pachachemwa okay inzwa isismeli ndakaida kutoti nditi zvangu I wanted to say sisi ava vane zita matitumira kuseruku handiti matimimi vazobatsirika handiti all right saka havachanida any service from me vachanida all right it's okay unfortunately that has been donated to the foundation saka it's okay otherwise muchautoona kuti because tisingazive manumbers evanhu chaiwo chaiwo ka achazokudza ipamwe anogona kusazoya hake live akakutaurirai muri kunzwisisa anogona kutoedza kana afonerwa futi akutoda kutotaurirwa naye muri kuona but as of blessings aiwa go and do all your worst it is very fine with me handiti ini ndine ofisi yekuti kana vanhu vachinge vasina kugutsikana nezvavari kubatwa nazvo vanouya vosikosangana neni muri kunzwisisa mari yangu ndise kucharity newe aiwa hamuiwani senge mimi sisimelika ndosaka makapfeka chiwigi chamakapfeka ichi nhasi ichi hamuiwani nenyaya yechiwigi chamakapfeka ichi Asisimeli maita basa regetinoni zvedu general wenyama havana moyo kana vanoramba ne250 yamuchiratisa mari yokucharity aiwa havasimbona lastly these are going to be my last words anditi pana avasisa ava I think ndovanga vachitanzi tomuzira kupe anogara mutown handigara hangu mutown but most people think ndogara kutown ndogara location right munoziva kuti chii chinoitika it is actually very sad kuti every day kunyanyanya kuvanhu vekuno kupe or some other places even after this life iyo yamati yekuti ndechitukwa kunzi mbavha chino chazodini chaiwa zvegaizi katashaiwa kachiri kumulinga tatatikatiwe kuti ari kulinga papiku zvino ari kuti handizivi munhu saka maona tazongochila tazongodzosa pesi gaizi tazongodzora pesi ipambo pakuti ari kuti ina handizivi ndaikupai screenshot mangwana chaiche vanhu vanenge vakazara kuinbox kwangu vachiti tibatsirei vanhu vakasungwa hanzi ndokwenyera mapurisa kuti ndigozonobatsira vanhu zvinondibatsirei kuti uri kukwenyera here wecheuton asi zvichindibatsira chii honestly I fight for the right ndoenda kunokwenyera mapurisa kuti ndizovabatsira futi why would I do that marizve aiwa most of these cases ka atitombodzibatsira sisimeli nyaya dzemaasylum ka ndedzemahara muri kunzwa kana munhu achinge asungwa most of these things tinotozvita mahara chaiwo vanhu vakasungwa totovabatsira ka ndonokwenyera ndopedza ndobva ndatigadzisai mapepa ndokwenyera ndotigadzisai mapepa why would I do that tozeduka pane mari pane chikaisesi hai mune problem yekuhakira muchingoti ziwigi reafro nda kukutukai zvekuti kupedyi kwangu mangwana mugara makagadzirira eya uzogadzirira nawo ndo yacho kana yaiswa inzwai finally handiti kungoti inini handisi munhu adangu drama mukunzwisa ndingoriwo munhu zvangu asingade drama ndosaka muchindoona ndichifocusa on my work handiti mukazowana nguva sisimeli mundifonere kuseruku handiti ndigone kukudzai zvaswera zvichiitika mumastreets mukunzwisisa from a point of a person who does not even want drama muri kuona you will have an understanding of some of the things zvamunounzirwa kuti mutaure nezvazvo handiti handisi kumbomusapota Veco zvakafanana nekuti inini ndiri munhu anoda maititi stereki but pavakasungwa ndakawadza kumatitapinda papi apa wanotanga akapane munhu andiona inini handiti akapanda maititi pavakasungwa handiti ndakavaudza kuti munhu asungirwa mhosva dzake ngaaende kujeri kunoripira mhosva dzake handiti but it does not take away the fact yekuti kana munhu uchimufarira you still continue to love him to love her. Veco is not a friend. Veco is not a person that I am an associate with. Asi munhu wandine business arrangement naye. Ndakamuzivawo pa Facebook just like everybody else. You understand? And I can't stand here and start to say
nekuti akati anzi akarefer somebody saka ndoshanda naye. Nyaya dzake kana dziri dzechokwadi kana dziri hunyepa, which I actually sympathize with people, he must be held accountable. Murukona, he needs to be held accountable and he needs to pay for it. Murukunzwisisa. But andikwanise manje kuti nini, even if I was not affected and I'm also on the side of people, ndoti nini ndoya pa life panapa ndobva ndatanga kumutuka. I cannot do that. For me to I can't do that. Tisasamboti mutuke edu. Hatinamba kutuma titangira kuisa kuti mune linkire kuti kudini nokuti isusu takawana namba dzako chinzi mushandi wangu uyu anokubatsirai. Saka ndopapa kuchinesa kuti that was being overzealous. Mushandi wangu inini ndotorione vashandi vangu vandabhadhara nhasi being the first ndabhadhara office ndikabhadhara vashandi andishandire Veco. Inini vanhu vandinoshandira iDepartment of Justice. Handisi lawyer, ndadzoka ndichitukaunza asi lawyer, handisi lawyer ndambodzidza. Ende lawyer, ende ndakachanzawo zveshuwa kushanda kuDepartment of Justice as an interpreter. Chance yangu yandakaita iyoyo yakatanga kubvira 2014. Nanhasi ndichingoti nechance iyoyo. Handina kumbodzidza, ndakushereketa nedzidzo. Ndinongoriwo chance anoshanda muDepartment of Justice kubvira 2014. Ndiye ega employer wangu. Some of the things that I do, it is my own establishment, which I am trying to do. And now, Superman, some will win and some will lose. Ipo pana papona kuna kepene vanhu vakabatsirika nesu, whom we have kept pamabasa, vamuwawo zveshuwa vanenge vachigunun'una zvisina kuvafambira. Kana zvisina kufamba, we are failed by the Home Affairs system. Chinda takuwa wangu. No, Chinda kuti nyaya yedu takudzwa. Sis Melly, can I just say something to this man? Sorry, I forgot your name. Shela's what your name? Shelton. Shelton, my main concern is you said something that's very worrying to me. I wasn't going to join this live, but as a business person, you can't have a contract that ties up the client only. Like rightfully you're saying your consultation fees are non-refundable. You, on the other end, you are the one who's delaying, you are the one at fault, right? And then you don't want to refund the other person. And then you say, this is how my company works. How am I at fault? You are at fault Let me because you join. never Let me gave. join. That was Let my me finish talking. Let me finish talking. Can I finish this? You are at fault because you never gave the other lady whatever location that she said, right? Even if you call her. Takamubvunza kuti kana usiri muPE anenge ari muPE tinotomupa address. Inga machatsi averengwa one kuti if you are not in PE we do the consultation telephonically. Nda-acknowledge as well kuti I've also acknowledged kuti kana tikanga tisina kukufonera at your slotted time handiti. But also right there, that right there, Shelton, that right there. If you are saying if we don't call you at your allocated time, that right there is your error. Yeah. Business-wise, you your are error. breaching the SLA. No, Shelton, no, Shelton, no. Try and not talk over us. That's reaching your service level agreement because the Exactly. agreement is between you and your customer. It You breach that agreement. You give them the money. You are taking advantage of people's money that is in your access, Shelton. It now looks like you make people pay this fund knowingly that you will not refund them. That is a money-making scheme. That's what he does. It now looks like that. Let me respond. I'm saying to you, I acknowledge really what you have said, and it is something and not making compensation is two different things. It doesn't help. You need to make compensation where you're wrong. But let me finish. I acknowledge, and it could. What is your compensation on this one? What is your compensation on that? No, because you're not getting to the point, Shelton. It's you were saying depending where no, because you're not getting to the point. You're meandering. Yeah. I acknowledge where there's an error, and we will correct as we go, and we will improve our work and our operations as we go. Start now in front of the public. From tomorrow, but 250 ambuya wigiri avafa vakaiwana dayangari yamasi ndamupa but mbuya ava avasikuzofa vakaiwana ndeyamasi 250 ndeyamasi aiwa ndeyavo
but ndeyamasi aiwa inini handina chingokubatsira ndeyamasi mari idzose andinokodzera kuna masere unongopa iye masi senge uyu ndaigona kutopa kana 500 but because you said it's you because okay, then I'm done, Shelton. Now that clarifies it. You have a personal. You have a personal with Melly. Okay. Because Shelton, you should have said that. You should have said that from the start that this is between you and Melly, because it's like you've got a personal vendetta with Melly. Then I'm done. Because business-wise, that didn't make sense, my guy. You don't know me and Melly. You all call her with your English. You don't know me and Melly. You might as well go to hell as well. Oh my! You go! You piece of shit! You go to bloody hell yourself. You go to hell yourself. Go to fucking hell. In Melly, we are doing fine. Are a fucking piece of shit. You must be out of your fucking rabbit ass mind. Thank you. But in Melly, we are doing fine. You can scam people like that. Shame on you. Because I called you out. Bloody ugly little piglin. Bloody ugly little piglin. Get out of here. Night. Go to hell. In Melly, we are good. You are offended because of my English. You are an ugly piglin. Ugly piglin, scamming people of 250 pounds. You should have said that you want Melly's money. You shouldn't have made it about business. You shouldn't have hidden. You should not have hidden behind non-refund. You shouldn't have hidden. You shouldn't have hidden behind consultation fees. Deeds pano ndiri mudhayari. You have no, but on a serious note, you have no respect for people's money and your customers. You're out of order. You're being order, but you are out of order. You should have said this is between you and Melly. You wouldn't have had people call. Just because you don't have an answer for yourself, I'm very sure the people that are listening here have heard. You're out of order. No wonder why they're saying, no wonder why Melly is saying it. Melly, good night. Good night. Smelly. Tambotandara. I have to say one thing, Kutishoni. You have no respect for your customers and their money. You have no respect for people's money. Your clients, you don't have any respect for them. We really apologize for that delay. It was unwarranted. It's uncalled for. Yeah, but Maka break service level agreement. She's paying money back. That's a whole day of saying nothing. And I'm not talking about me recover. I'm not talking about one masters. You are muscular one. Tati the masters tingoda ine mari yedu iende kunoshanda zvinhu zvine musoro padiaries hamusi mudiary ndanga ndiri kudaro wani hamusi kuzombofa makaiwana ndemunotitukira mari iyoyo. Sismeli, I wanted to say something. Taura. Ndichakubata zvangu. Inzwai. Sismeli, inzwai. Musikana uyu handiti I really acknowledge and I also understand kuti muri kuti azobatsirika handiti we don't take advice inobva kuvanhu, be it bad or wrong handiti, and we also don't take it for granted even chero yataurwa paplatform kana kuti nematauriro asiriwo handiti. We learn new things every day and we also strive to improve our operations to reach the lives of our people, to improve the lives of our people. Saka kune vanhu vese vakateerera handiti vari panapa vasauye kuzobatsirwa nesu because this is obviously we have been labeled matsotsi, but we also have taken very good advice that comes from people who were here. Kana vanhu vachitaura it comes from a point of consent. Kuteerera kwauna notidei wangu watanga wateerera ungadei watanga wati chindipai nhamba dzemusikana indizifande 250 ndokuti tizoti wateerera ingakuteerera ndateerera one ndatoteera mune zvinhu zvatinotwateerera 250 nhamba dzemusikana wo250 yacho tizoti wateerera kurikavanda zvinhu zvandiri kukuudza kuti hazvirifandwi ndikakunyemberei. Ofisi yatakagara inobhadhagwa, wifi yatashandisa inobhadhagwa, mafoni anobhadhagwa, hatisi kuzobhadhagwa. But ndiri kuti ndadzidza zvinhu zvakawanda from the advice that people were coming.
that company that I run, the BGS Migration and Legal Services, will be better as we move on, because Shaganaka Tatora, Shakashata Tatora, even when people go out there and label as thieves and so on, there is no bad publicity. There's nothing like bad publicity. Shaganaka Tatora, Shakashata Tatasiya, and also, mukazoona kana pakaitawo maissues ekuti mangwana kunonzi but nyaya takamboitaura but hamuna kudzidza, it will be obviously zvinoratidza kuti hatisi willing to improve, but we are going to improve. We never said we are superhuman beings. We are trying by all means kuti tingochitawo zvinhu professionally and so on. But what we are also encouraging our people is that some of the services that you actually come to us for, and you have an opportunity to go and look for learned, qualified lawyers for these services. Every town in a university, in a law clinic, you can access these services for free. And you can access these services for free. Please go and engage them. Those lawyers for human rights, they can assist you to do my waiver, to do my asylum, and to do all those things for no fee. But obviously, immigration consultants, they do charge, just like private attorneys. And we also don't say we are going to bypass the system. We are also not saying that we are going to promise you heaven on earth. Zvatinogona tinoita, zvatinotadza tinotukudza, tinotatadza. Uye zvinenge zvanonoka zvina kunonotswa nesi. Mati? Munotaura kuti matadza musati matora mari here? But unoziva sei kuti watadza usati watora mari SIS MELLY? Because what? Saka ipapa ndopamunobira vanhu kaShelton pekuti munhu anenge abhadhira mari mutatadza munhu akupa mari hamuchamudzoseri mari yake bheki. Aiwa kana SIS MELLY. Chinotanga handiti it's an agreement and a mandate kana kuti instruction in terms of law. Handiti chero ukanga waita mhosva dzakuuraya munhu uku auye kuna lawyer kuti tanga wandibvisisa pamhosva yekuuraya kwandaita munhu ndisaende kujeri ndozokubhadhara. You instruct a lawyer womudza ndakauraya munhu. Lawyer wobva aenda newe kuti ndichanozama kuti usaende kujeri. Hauzoti kana waenda kujeri kuti saka chindidzosera mari yangu nekuti ndaendeswa kujeri. Dzimwe nguva lawyer anotokudza kuti mhosva wawanikwa uinayo ndakuchizama kuti usaone 25 years asi uwane 10 asi kujeri uchaenda. Hauzoti but inini ndandakataurana newe kuti undibvise panyaya saka ndidzosere mari yangu. That's what I'm an immigration and refugee expert, consultant, certified. Yes, ndokona kuratidza certificate acho. Certified immigration and refugee consultant, expert. Yes, ndokona kutokuratidzai, and a registered company. Ndokona kutokuratidzai zvese izvozvo. Yes. I am actually doing the most for those few vanotendawo vanenge vachingaitirwa zvimwe zvikarambawo zvarambawo because vamwe mhepo dzako dzekumusha kwako system yakufeilawo zvinowanika. Aiwa titatora zveshuwa and hatidzosi chitiitai mbavha tituke ende munoudza vanhu kuti tiri mbavha. Udzwa chaudziwa havo kwai SIS MELLY nachela dzinozivana ndodo ndandakatomubhemera zvokutodaro, but honestly speaking inti munhu ari sei paari kutaura kuti munhu ndakamuziva pasocial media handimuzivi ndabva ndapera pavo. Saka chero ndichida kuzoramba ndakamudzvanya tichamudzvanya pakese kuti chii nokuti atora ndinomuziva like everybody else pasocial media. Hatisi kusane connection. Ndokona kukuitira screenshot yemachats angu naVeco inini kuti mwono ndakatanga kutaura naye rini. Screenshot yangu yemusi wakatanga machats angu naVeco. You see that there is just a few days ago. Ndakamuziva paFacebook semazira makaita imimi nezwigira makapfeka nhasi mari pfekerei nevamwe vanhu vese. Okay, zvive kuti zvechokwadi uri kumuziva mazuva apfuura because kune nyaya dziri kupisa. Saka ikave kuti uri kuvanza something shelas kana zvouya menako. Ndichimuvanzirei. Who is he to me? Munhu anoziva paFacebook. Direct themselves to me. Who is he to me? I don't even know his real name. Ndongoziva kuti Veco. I don't even know his real name. And ndakana proof yekuti kana kanudza kuti zita rangu nonzi Chimuti ndoti apa ndopakanyorwa kunzi Chimuti chakati. I don't even know him. Ndakamuziva paFacebook like everybody. The only thing I was having a conversation with him, ndada kuisirwa ball ku community yangu yandada kutochererawo kwandobva
kwachakasara kwachakadeno kwatoda kusoro vanhu ningi ball ndo pakatengera conversation dzangu naye ndobva ari fair munhu. It doesn't make me munhu ndoziyana naye, hazvino ndoziyana naye. Chindakora ichiripo Mundikwanire mukana nguva ziwigi. andaro nditomufamba guys, munhu muri kutomuona kaandaro nditomufamba but handisi kushauri handichakufambi kwanzi nemwana wangu mamoms handisi kuwirirana nemi ndepapi pandarasika exactly stopolos akatomboya pana pachiramo zvaanoita iye ishela sei akamboya pana chidaro uyu anonzi Veco but ndosaka nangochasiya menu ameke sure kanoti kana vari musyndicate kana riri syndicate zveshuwa kana riri syndicate zveshuwa ka pane zvichaitika pane zvichaitika pane vada kutaura something guys tindedu unovata makwenda kubasa naye tavata late wedwe aiwe ndikwanenguwa hanzi masori aiwa paangotaura kuti handina connection guys ngative fair toita kunge tine personal nemunhu paati handina connection tatava kumuziva tisina proof tichagoti kudii akati akangotorawo nhamba dzamebe angokupaiwo just like anybody else tichati kudii takutomirira iye Veco kana auya Veco ndiye achatodza chokwadi kana vane connection achabuda kaVeco achataura kuti ndoshandana nashelas chamubvunza mangwana tichamubvunza halo brother muri sei Hello. Hi brother muri sei Mushe SIS MELLY muri sei? Mushe kanjani? Mushe. Ndafara chaizvo nechirongwa chamapinza ichi machenjedza wakawandisa pasi rino. Ndafara chaizvo kumashuroko ndakambotaura mabridge ochiposta kuFacebook kuti zvinhu zvauri kuposta uchiti mbinga imbinga rudziko munhu wakangotanga kuzikana mai mhanji kutengerwa maiscream wakutoti munhu mbinga. Saka point yangu ini ndeyekuti uyu ari kunzi asungwa uyu vanhu wakabirwa wese vanofanira kuti vaende ikoko kupolice station vanoripota asati abudiswa nekuti kana akabudiswa manje anobva atiza since ari munhu agara nemapapers ekuenda kunze kwenyika. Mirai that mapapers you will confirm it tomorrow kwatove nhasi we'll confirm it today. Alright. Because I think that pane nhema dzakwanda dzaingoya achitaura panapa the likes of lawyer rangu the likes of ndanzina lawyer musazodai what it was all fake that one. Kana pakadaro pakanaka plus muno muSouth Africa iko kwari kwakangobudisa mari kana shamwari dzake dziri kunze kanongoswera abuda totiza but kwari kuri kuZimbabwe zvinorohwa nevamwe vese vari vanofambidzana naye mukubira vanhu mari vanobuda vese nekuti anotaura but muno muSouth Africa akangopihwa mari chete angopa mapurisa mari chete zvadhakwa. Sikundi chandibvundutsa ndechekuti tiri pano palive ava vapesera kukanda vati ndatoudzwa nomwe munhu meseji yavo kuti pane simeri vari palive ndakaona live madarika ndobva vakandao screenshot yavo nevoice ndinoda play so ndeimwe victim iyoyi itori imwe victim patovo futi mire toona kwava ndevapi futa ndingachakaona ndekuZimbabwe process yenyu yakasiyana company yatakaplya ndevama izvo zvinoda passport hapana maoffer letter nchiyo vakatongoita chete vanotongoda inonzi vanotongoita work permit chete pasina offer letter vanotongoita work permit saka 3 weeks time inenge yabuda work permit iyoyo next week ndichazotumira zvimwe zvinodiwa futi zvavanenge vachida like address nezvimwe zvinhu zvichadiwa futi kubva kwamuri ndokutumirai. mirai akatowanda maaudio police clearance muchazoita kana permit yabuda izvo ndokuudzai tichiitai nemamedicals ndichakuudzai musamhanya ndindokuudzai stage by stage. permit inoitava kubuda akamboyaya mumarume mutiva yekutanga yakambotisendepa saka vanenge vakazoburana vazotipa iyo yatazokupai yatakazoisa mari but I have the screenshots even a message ndichitaura naye achizvitafadzwa chimari ashandisa namba yekuzimbabwe natokasi kudyanga but guys this is now very obvious kuti ndiye ainzitafadzwa handi muri kuona guys muri kubvumirana kuti voice ndiye here muri kuona ava mai ava pavaitaura naye voice nderake kai nderake ka voice iri asi mai ava vanobudisa sotafadzwa chimari ndivari kuZimbabwe
havasiwe muno kuSouth Africa vari kuZimbabwe ava vanotomudza vaitosa mari kuna tafadzwa chimari iye aitoti ndozitafadzwa chimari but ndivheko kauyu guys but vheko asadaro mamunzwa nditika ndiye vheko but kuna mai ava akaendesa tava ndosaka vatovhunwa vatosenda mai ava zvese vasenda zvese miraitoni vari kutsotaka ripota mai ava kuZimbabwe Maradi. Sorry, taura kuti batsirewo. Munyuwani One of the victims, in fact, I my husband, but I was the one that conducted the issue. Yeah, true. And didn't remember kupurana fadzi behind the same kupurana fadzi. Naso ndikuedza kufuna Facebook ndazvitadza ndaedza but ndatadza. So nyaya yedu yakamira so we have proofs, we have also his voice notes and ndiye the same guy achitafadzwa susu paakatitora mari achitanesa murume wangu kuisland takatomutumira takatanga kumutumira 6,000 6 point something neagent fee. It was 350 400 neagent fee. Tatozotumira anonzi Dokasi Kudyanga DH 100 or something. I'll send you the proof to now. ndokabva vati tipei account number ndobva vapiwa account number yemunhu anonzi t ndo yechivhenda t ndo ndeFNV ichi account FNB account ndobva vaisa 6,800 handiti ndobva vanzi call me Becky ndobva vaisira Dorcas wachona yakanzi hai effort Dorcas collected order number akabva tonocollecta Dorcas wachona $111 plus $111 ndokuisa maaudio aya guys tingangosara chitenderera tingotoenda panzvimbo 1 kuna mai ava akatoenda achizviti ndinonzi ndafadzwa but voice iri process yenyu yakasiyana. Company yatakaplya wamuraiti izvozvo inokuda passport yenyu, hapana maoffer letter nchiyo. Vakatongoita chete vanotongoda anonzi vanotongoita work permit chete pasina offer letter, vanotongoita work permit. So 3 weeks time ninge yabuda work permit iyoyo. Next week ndichazotumira zvimwe zvinodiwa futi zvavanenge vachida apa chinesa achitenderera kuna mai vachivarambira futi kubva kwamuri ndokutumirai. handiye riunebeka katikwa yanonzi Evans kufacebook ando zvakataura but kune ava vakatenda chitenderinzo but iro voice iro iDorcas ari kubuda pavanhu vese vari kuya panapa Dorcas ari kubuda pavanhu vese tetimazoda kuti chiko anzi ndakabigwa madhadha ndakabigweyo pari papi ndakabigwa ichi vakabigwa madhadha zvakaoma guys eish vari kuramba kukwira isquiperit connection failed sure masocialites apa ngatingomiraiwo sekumira nechokwadi guys. Pane vanhu vakawanda vakabigwa mari guys, muri kuzvionera mega, muri kuzvinzwira mega, hazvichina doubt kana 2 ways about it. Ndichacreata mugroup kana uya but mari ndikuona iri long short guys, ndikuona iri long short, mari iyi haipo because ukoko ati ndine 15,000 maaccount chete, mari hapana, ndo chokwadi. Hello tete. Ini yangu yakaoma SIS MELLY, inoita kunge mafanize kana kuti chii. Asi vanhu vakaona live muna July muna July ndakaita live ini. Ndakanga nditori mutauni ini. Ndine number 3 dzakandifonera. Ndine text message yandichaedza kutarisa kuma text kwanguko. Ndikutumire muedze kumechanisa namba. Nekuti inini ndiri kubata pa voice ndora ndiri kubata, ndakaribata from day 1. Ndikati inini ndikauya ndikada kuti zvakati pari kutaurwa nenyaya dzekuti hanzi mari dzisine nehuku dzangu. Ndinotukwa nevanhu, ndine munyama, ndinobva ndangotukwa sekuziva kwenyu. Ndobva ndati arege ndisiyane nazvo. Nababa vangu kudai kana nepika vana vangu vese kana vachiwana chinovawana ngachivawane chokwadi. Saka ndakataurwa nemunhu anga ari kuJoburg E27 South Africa. Ataura neni 27 uyu. Zvikanzi Tete Masvanda, ndaona muchiadvertisa huku dzenyinzi panenge kiri pa Facebook panapa. Saka ndati tikusapotei. Asi ndini ndiri kutotengera zvezvo zvekuti munhu ari kutengerawo munhu ane function. Munhu wacho ari ku UK.
ndiye achakuisira message kuti ari dangani. Ini ndobva ndakupa ichi mari yacho. Ndobva ndati ngani huku idzi dzaisvika 700 Thank you, Natasha. US. 700 US yoyoyo. Ndobva takarara mamuri muna July. Handisvikanganwe because takarara takasvinura tichida kuti tibate target tisakanganisa because akabva ati hazvisi kugona gara idzaenda kunosiya ndichakupai futi nhamba dzekupi dzemunhu ari kuZimbabwe. Saka pakaita mafoni nhamba ya 3. Saka wekuZimbabwe uyu ndiye akazoti tapiwawo ningikiri nhamba tatengerwa huku dzedu nemunhu ari kuSouth Africa. Ndikati aiwa ini handikwanisa kuita delivery ndisina kupiwa mari. Munotanga mandipa mari first nekuti handikwanisa kuuraya huku musina kundipa mari. Zvikanzi right takumutaurira yemva ati ndanzwa kuti matama muda kutanga mune mari. Ndobva angotumira kudai so. Zvakaitwa iri world remit. Yakanga iri Friday. Huku dzaifanira kuenda musi weSaturday makuseni. Saka musi weFriday uya kuti ndiende kuHarare kumbonotora mari. Ndikati aiwa ndomhanyirirei. Zvandatopiwa zvangu mari yacho. Chiregai ndozozviona mandi. Ndabva ndawana school fees yemwana balance yarura yanetsa kuchikoro uku. Ndobva ndangoti ndichingotora mari iya ndobva ndamhanya kuchikoro chemwana uku. Nekubhadhara nekubhadhara yange iri mari mauniform mwana achitokumbira shamwari dzake handiti. Saka ndapinda mutauni paenda ndisina kana fuel. Ndikati ndobva ndangoisa ndobva ndaisa fuel. Nongerawo kamwana tuchikafu ndichienda. Svika ipo paye mari kwete mushini waramba. Mari we ndachinja ndaenda pane kumwe kuworld remit pamwe apa muna Samura Macheo ndapinda imomo. Mari we ikati kwete. Ndikati pamwe ameno ndezvesystem kana kuti chii. Uyo ndaenda kunopinda kumwe. Mari ikati aiwa mari yechi. Ndobva ndaningikira mari imva yaramba. Kusvikira ndabvunza ndikati ko inogozoramba sei mari? Because the percent inosunga nchinotora mari yacho. Ndobva zvatariswa kudai. Zvikanza sorry zvenyu mama. Iskami. Hamuna chamatumirwa. Ndikandogosha chandatumirwa ini ndaona world remit ku message yapinda. Zvikanza hapana mari yamatumirwa. Iskami. Ndakanga ndiri mutaone ndakaita kunge nchadonha kuti pu. Pandakanga ndiri pa live ipapo pane mapurisa nekuti ndakanga ndavhiringika musoro kudai. Saka ndakangonomira pandakanga ndangomira ipapo pakasvika mapurisa 2 ndainditori pa live that day. Chii ndakuratidza mamessage ndikati ndizvo zvaitika ndakwenda mapurisa kusvika kuya foni yekuZimbabwe aichaita. Iyi foni yekuSouth Africa ndabva ndablokwa. Iya yeuya ataura nhamba yake huku +44 ndablokwa dzese dziri 3. Saka pamakatanga kutaura auya pafoni achiti handizirini voice ndakaribata ndikati voice iri ndiye mukomana uyu mani uyu. Ndikatanga ndadai zvinonzi tete ezvezvi madhadha zviringodzi aiwa madhadha yowai vakazodai nezviro zvekuti dzajikwa hanga zvonzi aiwa vazvijaira tete masana. Ndikati rege ndinyarare ndione. Saka ndoramba ndozonzwa maaudio mwoyo wangu oramba uchinditi no ndiye mani murume uyu. Rege ndingotaura zvangu chero ndikasema because pandaishandisa WhatsApp ndomunyama wangu. Ndaishandisa inonzi GB. Ndobva yaita zvezve zvekuti WhatsApp yako yastopa ndobva zvaloka. Ndobva ndaita zvekudeleta ndichinoisa imwe. Saka ndobva zvaenda. Asi matext message message ndinawo nenhamba idzodzo dzandoda kutarisa kuti kuna ava vari kuti Zimbabwe namba vandikombere kuona kuti ndidzo here nhamba idzodzidzi. Akandisukira danga mukomana wamurikuona uyo ari kutaurwa foni yapera button. Zvamunoita ndipei nhamba dzekuZimbabwe. Ndotora nhamba dzese dzakadwa apa dzekuZimbabwe. Ndichaposta nhamba idzodzo dzese. Ona kuti nhamba dzakafanana nedzipi. Totangira ipapo. Akandisukira danga mukomana uyu wamunoona uyu. Akasuka. Zvakaoma. Zvakaoma. Mondisendera nhamba yachona guys batangura kupera titaura ndakanganwa. Kuseri izvozvizvi ndikusenda ndikudzitarisa. Guys tokontinya ndichika neSunday nenyaya iyi. Sunday zuva risene ndiripo tokontinya neSunday nenyaya I'm sure anenge abuda nechikupai feedback. Anenge abuda then ndogadzira group. Andika toda kuti tizviite zvakanaka. Ndogadzira group handiti kana oya achange panyuwani ape vanhu vese mari dzavo. Pamwe anenge ane plan. Techingokupai feedback yekuti what is going on zviri kufamba sei. But ndapera power guys. Mamessage andiri kutaura mamessage ari kupinda tiri pano palive izvozvo apa apinda right now tiri palive.
ndiwo ari kupinda pamameseji. Saka guys ka tobatana futizve andika tiri tese sisonke hatisi kuda kutsikirira vanhu kana kuti kudii, tiri kungoti let's do the right thing guys. Kana takatora mari dzevanhu ngatikwende, ngatidzoserei. Handiti kana takatora mari dzevanhu ngatidzoserei chete. Ngangodzosera vanhu vese mari dzavo. Kana akatora huku dzavamasivantu ngaangobhadhara mari yehuku. Hanzi nevanhu naStombo vanhu vakuenda kwaStombo. Saka yakuendeswa uko kwaStombo kwacho I think ane maaudios wanawo achashandisa ikoko. Handi Sunday tosangana futi pano Stombo. Nyaya dzakadai mwanangu hadzisi dzekuti ndatorerwa content mwanangu, ndedzekuti tinobatsirana. Inyaya dzepublic, inyaya dzevanhu dzechaunga hadzisi content. Tinotogwirana tese kumira kudai semasocialites kuti justice iinde kuvanhu. Izvo zvinotouya kuti simedi information andika tinotoshare kuti timire pamwe chete. Handimaona kuti zvikwanisa kudini tikwanise kuti tiachieve mari dzavo, vanhu vawane mari dzavo. Haisi sekuti content tazoita content nyaya dzakadai hatitisi content because inyaya dzine vanhu vari kuchema mukati vane mari. Hadzisi nyaya dzechingwa chako chaunenge uchikwaenda torigwa lobels yangu because hatidyi lobels. Handimaona. Saka guys kwaStombo kuri kunzi ndokuri kuendwa right now. Vanhu toenda kwaStombo kwachona sorry hapana ndiri kuenda kubasa manje so regai ndingonovata at least Sunday ne3 ndingonovata zvangu mahours waya plus weekend inenge yakalesa. Handimaona. So techingotendera chingomhanya. Saka todini toona kuti toita sei. Handimaona hatiite majokes nenyaya dzakadai because vanhu vari kuchema. Then ini ndisingadi futi kutsikirira both sides. Handimaona handidi kuzotogwa kunge munhu ane utsinye kunge munhu ari pesina kana kudii. Ndosaka ndichitry kuti ndimire pakati ndigadzise zvipere mune zvakanaka. Handimaona. Saka vanhu vari kuti kwaStombo kwachona hande kwaStombo tinonzwa but information yese ndichakupai antika chadzoka chikupai feedback kuti zviri kufamba sei. Then Sunday todzoka dai chikupai mangwana panofanirwa kuita maaffidavit but ndikuona maaffidavit aya kai achibuda tinenge takagara futi pasi. Handika kana zvaigona achauya pano ndichataura naye. Handika tingopedza atange panyuwani simple because ukateerera comment section inenge ichitanzi yesu tinokuvhai tiri vanhu vako unorasiswa. Inokurasisa comment section iyoyi. Mangwana anofuma kupandukira. Anofanira kuita zvinhu zviri right nevanhu chete. Guys, thank you all the star senders 7,700 almost 8,000. Thank you my star senders. God bless you. I think muse star party yangu kama chanso ndidurirawo stars vasikana. Munhu ari kunyatsota vavengi kudai, munhu ari kungotukirwa nyaya dzenyu kudai. Hey, ndofunga musiwe bai bwana musandikoyesa Dovi neStro guys. Ndakamirira kusekwa nevanonzi mbuya mulambo guys. Kunzi Dovi neStro. Saka mongomeka sure guys kuti at least ndasvika ku100,000 kudai. Ndingasekwe. Ndakatomirira kusekwa so munyora ndakadai ipapa asikana. Handimaona. Anyway guys, thank you very much guys. Tosangana mangwana tichenda takaenda ndika regai tifambire nyaya dzavanhu ava vese ava vari kuya. Kana varipo vamwe chingoyai tizongoita group rimwe chete tichiona kuti mari totangira ipapo. Handitika then tozongopa vanhu feedback kuti tasvika papi. Handimaona. So guys, see you and bless you. Sleep well. Good night.